Hello guys, hey guys. Hello guys, mascara say guys, mascara say. Hello guys, murise say guys. Right, ingoti gaiva my guys, take gaiva moshare live tishuke 550 tibeta tank. Right, ingoshika 550 tibeta tank. Uya WhatsApp. Uya WhatsApp. Apana sindakafita kuzoda chispeaker ichi. Ndichite on. Ndichite chispeaker on. Nokuti chima audio aticha play. Guys, icha mchitega wamwe guys. Right. Right, segani morose vanangu tichimirira kuti tisvike va 550. Phoebe zviri sei, Sharon Dumas, how are you? Joyce Mhlanga, Opa Marivadzi zviri sei sei, AVD tapedza Tawanda Katsande, how are you? Anjadzi muri sei sei, Teresa Madoro zviri kudidi, Mashambanaka, Poshia Mairi, Monica Mandi zviri sei sei, Monique Mandi, Rev Dokas, how are you? Gina Muzanenamo, Chanaz wangoro uri right here. Are you okay? Mamoyo wangu zviri sei sei, Nora Mupfumbi ndiri right ini mamoyo wako ari bozho kuti gotkera Summers. Thank you, love you too sister. All right, ini zvandaita apa manje Tony. Kona wandiani. Victoria Tishareva, Edina Mugani, zviri sei sei, Patson, how are you? Andradzi, uri sei sei, Utilia Matutu, zviri sei, Tambu, zviri kudi Petokushe, how are you? Tariro Chidanda, Jessina Michelle, zviri sei sei, Nokutama Ntebele,
how are you Yanga, Trish Moyo, zviri sei, Joyce Chikaweni, Lindiwe Homela, Eren Marenga zviri sei, Tanya D, thank you daughter, thank you Tanya D. Charlotte Phillips, hi, Tembi Fiane Bakoma, how are you? No Mutisi. Right. Prada Gucci, Francasi, Tete Magume muri sei, Brighton Chikumbu, how are you Anjadzi? Chipo Manjera, ava mutanguto nanjadzi vana sons, muri sei masons. Joyce Makuyana, Winnie Madiwa, Tracy Chadokanzi, Sisi Melidongo, muri sei. Ini Melidongo adimuzivi. Melidongo andimuzivi, chati pama mazite ekumarini spirit uko. Christiana Majgauta, tikaona tangoterwa nemweya tisingazivi tiri kubva nekupi. Ingoti isisi meli ndio star rangu iroro. Mamwe masenya munenge mchida kuti paya haana kunaka guys. Haana kunaka. Mamwe masenya munenge mchida kuti guys haana kunaka haya. Mazita ninga anenge achibva kuna kuma marine spirit uko mai mwana. Mungosvika mungotidedzawo nazvo. Ini ndiri mwana waMwari. Ndiri mwana I belong to Jesus. Munoka mudzibhuro ndeipi? I belong to God. I belong to Jesus. Anditi saka tumwe tumasters unongobuda mastriti umu bedweka imbonzuraiwo sisi vedwe nesta rajesu nesta rajehovha aiwa vedwe please. Ini ndakatsengwa neropa rajesu, ndakatsengwa neropa, ndakasukwa neropa, ndiri mwana waJehovha, ndiri mwana wenyasha, ndiri mwana waMwari. Letu ndeipi saka mazita munombozondipa ananzi ani amene mumwe akambozonyeranzi Medusa. Kuti what is Medusa? Zvorevei utosha kuzvoreve mazita ekumasatanist uko ekupi. But how hold water andingozvifariri zvangu. But haanawo zvaanoholda kwandiri because inini I am washed by the blood of Jesus. Ndiriwo kwaJesu. Saka mazita munenge anenge achimbotaurwa aya vanoshama muromo wavo vachitaura zvinhu zvakangoipa pamusoro pemunhu. Unenge uchanzwera chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira. Saka munhu usati wanongedza umwe kudaiwo, uyu munhu uyu hanzi unenge wakakuzvinongedza futi iwewe. Hanomwana unenge wakazvinongedza iwewe. Saka ungazoramba ungazodzi vanhu kuti zvokutaura kuti musadai unongovarega vachikudedzana naMedusa wacho iwayo, vachikudedzana namudhongodhongo wacho iyaya. Hanomwana asi nice talk na Tanisha. Thank you Idres Tanisha. Idres asine nchongoti Mwari. Wona I must stand to kupuwa Jehovah ndinokodzerere kumapiwa. Neitobvunza Mwari ne Mwari master ndinokodzerere kupiwa Mwari. Master wona yona kuna master Mwari back to sender. Dzoserai kwa zvako zviri kubva izvo. Dzoserai kwa zviri kubva. Then chingodaro nokuti aukwanisi kuti udze vanhu kazvo kutaura asi Mwari ava vanenge vachiwa musakati singazviona hedu. Techizviona hedu. Andika indozonoudza Mwari kuti Mwari muri kuzviona. Mwana Mwari kunicherera guva ngawire Mwari kunishira zvakaipa Mwari itazvidzokere beki kwaari nokuti ndinadaka nemunhu uzvu ena ndinadaka nemunhu ndi munhu anongozvifarigwa. Hamungara mutongerawo zvemhosva dza 2018 na 2017 naimi murava muchingondongerawo mhosva dza 2017 na 2018 naitrace chokwadi kana ndiwo munhu wangu murava muchingondiroverera pamuchinjikwa naye asikana inga Jesu makamuroverera zvikapfuura wani murava muchingondiroverera makore mangani. Hamuoni kuti zimwe zvachona kunenge munhu anenge akuzvicherera gomba rake oga. Tanisha simamu zviri sei. Kelvin hi Kelvin wangwarova uri sei. Hanza muremerwere nemazita nekuwanda kwawo. Mazita acho awandisa. Unoona akaita mamwe mazita na kansela sichaweka chi angoriwo mazitawo zvawo anenge achingova hana basa angori mazita evana ndidzi atachingoti zvezvo kungoti hanzi kanzi ita refresh rufaro itafoni yako off on. Kelly aribo maswera sei kwa njazi yangu mbinga yangu John Kariwo maimbinga. One munhu ndogara ndakaisa munamato ne Justin ne another few. I think ndine 15 vandogara ndakaiti Mwari vana vakaita kuti muvachengete zvokudaro. Hidha munyambiri zviri sei. Nori andozvistress aiwa stress I know kuti dakadena una I know that one I know for effect. And ndiwe one ghost ringo randotofarirawo zvangu. Ndiwe one ghost randotofarira. Ini manje stress ona andina kana daka nemunhu kana na anyone chiro
chero leo maghost aya ainga chitozvinisa kana daka navandina musochona kuti tikangosangana nawo pavanosekawo nendongosekawo navo musoona inge zvakakwidza chindituko ndongosiyanawo nazvo andiona andakada daka navenda andingada daka nemunhu andingazive pafacebook kana plus 8 life yacho is too short wakomana kuti ndirambe ndichingobatirira vanhu madaka vanhu andisingaziva komana ifacebook iyi kungobatirira vanhu madaka isusu hamuoni kuti we are too old for that. Too old for that kuti tibatirire madaka mazira edu aya isusu manje panenge paine nyonga we are there to bring peace kwete kuzodira moto tavepo pakuti tiunze runyararo kwete kuzodira kuzoita magaslighters saka ndozvatave izvozvo izvo zvototodawo kuti mukatoda tichirasika mutikorektewo pana kuti munde kunotivhumburudzaka kutotivinga ini nditori free kutondivinga kuti apa chero uri ghost pasisa pamarasika pasisimeli idai mudai tototeerera because ghost munhuka pane munhu kusure kweghost ikoko anomaona tototeererawo totoda kuti panenge pane mbongo isedoti runyararo tosiya zvakadaro dudziranai hondo uri sei koko warova kaiwanga wari piko include me alright do no problem do no problem sinonga ndombona mana chingononga mastande nichingo anongo achingoya musoro panguva iyoyo kasi vanhu chivakawandisa manje andizozvikwanisi saka vanhu mastande angoti fe musoro ndiwa ndogona ngofambawo nawo panguva iyoyo but vamwe ndozokangana but ndinchingozoti mwari machi hanzi makanipromisa poto yangu iri muroad poto yagara ndeipi Tracy which poto was that andiwanzoda kuita promise ndisingaifulfill ipoto ipi igara zvazve Kelly Jesse, thank you, great. Takwana, guys. Muri say, guys, maskara say, mamuka say, guys, kumachimana nika kwa muri. Salvona ni ninjani tumela madekwa nabu di. Guys, maskara say, I hope you are okay kwa muri. Adika tasanga na pakilonga shakari pasismeli diaries. Patinota ura doi wako ari panga kato kumiranga kusure kwangu. Hamoja banguwa, yanga chidongo rari pasure pangwa. Hamoja banguwa. Asindofunga acha uya maimasha. Atunzori shoro, aba amani. Ushu. Chiwa morosa kawinti kana imwana. Good. And true, even next people behind goes true. So I say, that one is very true. But when I show not to asingatogoni ne account yake original. But you can figure out ghosti. Anengachita kukushandurudza. Saka ndozvatingoriwo vanhu. It's in people's DNA. Tingazvidi. Ingoitawo musoro muviri tingazvita sei. Ndozvatiri. Pana panenga tichifara zvose zvakanaka 2 minutes anenge anokupandukira kuti izvo utonokubvarura neghost saka ndozvo zvinongoitawo mufunge anomaona but iyo haisi nyaya zvekudaro right guys ndine nyaya yandinayo panapa nyaya yangu yandinayo panapa guest uyuyu ari hanzi chi ende mwana uyu naiwe queen washomsa sei Nai Queen Crunch kwa shomsa sei. Nai Queen. Queen tuta ngiona sina urongeka manje. Queen kwa shomsa sei nai Queen. Ya kufaisa Facebook taura ako. Kwa shomsa sei nai Queen kuma nayo wamuprofesa datoka samisida. Mana. Ore chita first of all mood. Ora ichipo waita fast. Ina ndisi kuti zvafana sei mwana uyu aenda nenyaya yake achida kuya nayo panapa pakaenda kuna admin we-SA. Saka mwana wacho akataura kuti andina data, admin akati andokusira data. Saka ndofunga admin we-SA vanga vakanga mwana yangu senda message kuti ndakangomirira sisi vasati vandisira data. Saka sisi vacho vati vari kuisa data izvozvo so alright but ndikagara ndangotanga imwe nyaya yandinayo panapa inyaya iyi haizinyatsokubuda zvakanaka anomaona yemunhu ndikaitanga iyoyo asi murambe muri pano after tapedza nyaya iyi yemwana ushu pane yemwe wavigirwa munhukadzi wepiri ushu maaudio ari pano akaoma sikana maaudio ari pano kasi hama musadaro so vana sekuru ndandichiti sekuru havandikungwanitsamudza zvisingaiti sekuru ari maaudio ndandiri kuda kuvabata kuti ndivafambe asi mwana azoramba kati no nezvazviri kuitika izvi mukavabata iko zvino matondiwedzerera faya ndagumbuka nemaaudio andawa
ndichakupai anzi tipei namba timisire rimwe data. Shezi bata Queen Cronch ndiane namba dzacho. Bata Queen Cronch ndiane namba dzacho nanzoti ndinadzo idzi ndidzo here dzepachi handisi kuzoziva. Thank you Shezi, thank you. And by the way, congratulations once more. Right. Shezi mwana wedu wepano uyu akakura tichingoona zviri pa Facebook apa mufunge mwari munoti kwanzi imini guys Facebook hapana rudo munonyepa imi munonyepa guys. Shezi uyu akachata 2 weeks ago white wedding guys pa Facebook tichiona pano andika akachita nemurume wangu hake asi akachata hake handi mazviona murume wake vakatosangana ipo pano pa Facebook mai mwana kutodana naipo pano kutondobvisira navo mombe kutina kuindisa mombe mai mwana dzakatinwa mombe dzakaenda rora rikabviswa mai mwana vakachata ipo pano indosha kuti mimi mshipa Facebook ine masasi saka vamwe vanenge vane lucky here rakaita sei akaro akachata kwa makamaona ma pictures pa Facebook muchato waito we live pa Facebook that ipo iso pa live tiona muchato white wedding boy akayaso kuitori yakato imi zvodadisa mufunge zvonakidza mufunge saka tongoda kuti Shezi we wish you all the best in your marriage anditika we wish you all the best in marriage imomo anditika unogara zvakanaka nemurume wedu wogara naye zvakanaka akachata fair white wedding asi yanga iri yakastreamiwa live pa Facebook uche baba vano respect kwa anditi baba vano respect wa mining baba vano respectwa baba vanopiwa chikafu chavo nenguva baba vanopisirwa mvura yekugeza anditika baba vanodliwa ningirikiri iyo ningi iyi vani inozichiga iyo iyaye ishi handiona baba vanoitigwa rudo mubedroom ivo baba vachizoita rudo apa ndotaura nezvako because baba handina kuvaona mucomment section ndendavaona ndavaudzawo zvondaona iwe saiwo ndiwowo ndotoudza baba musati tichavaonawo pano tichatovaudzawo kuti imi baba mukadzi anoitwa so anditika saka kuti ndokuti marriage idi usimbisewo marriage yako anditika so haikona kuzopinda izvozvizvi ndakaona kuti watakura wavene nhumbu wazvitakura wozoda kuvanda behind mimba uchiti kwanzai mimba yangu asida zvebonde iworiwo usingadi bonde baba vanopiwa azviwa bonde ravo kumba uko iwe semarriage nyuwani iyi baba vanenge vachidatopiwa mastaira ese vachitoitigwa zvese unotoya kwatiri isu uchibvunza kuti saka nhai ndingaite seiko nhai sister wife what can I do kuti tichikupa tichikuudza tichikubatsira uchinakidza kuti zvinyatsokusu chiro akabuda out akaona vakadini chiro unenge achingofunga zvazvinoitwa kumba unenge achingodzoka ina handisi kuzodangu handititoa zvokumberi zvandisingazivi inongoti panguva ino marriage yako ngaingoendera mberi ende munhu wako antozvona zvoko watokuwa wopinda machira nechinight dress atidi kuzviwa unopinda uri bagwe andika unopinda uri bagwe sezvawakabuda wakaita mudumbura mai yako ndozvaunopinda muchi wakatopinda ina handidli ningirikira hangu asi kudzaona chidikana kuti vana vachidika vanozvifarira zvokudla stereki isedwa chemberi isati zvisivisa isu zvemachemberi atizvizivi ukakodliwa nikisi asi vechidika ndo vakatangana zvokuti kwaigudliwa saka chega tichivapa advice yavo izvo zvavanoda andika vadle handiti moyasodla sara modla musaruma vanhu kunodliwa kune mudligo unoitwa handimona ndiyandeni chetsvaka vechidiki vari mucommensection mukadadaga nditoga ndatsvaka ipo pano chimirira mwana wedu uyu kana uchiziva kudla izvi kuti zvinonyatsa kudliwa sei please ndibatewo kuwhatsapp kwangu so that toita slow tokutsvakira kana chefeki chiya uye uchidemonstrata nokuti vamwe vacharuma vamwe handimona vakadambura vamwe zvinhu zvisirizvo vasingazivi kuti zvinofamba sei saka na uripo unoti gore togona kupa kasloti kako late usiku totinyora kuti no under 18 handi wouya uchidzidzisa vechidiki nokuti isati kudzidzisa vanhu chiwe aiwa asi tinenge chidzidzisa vari mudzimba handika vana vevadiki vanenge vachipinda mudzimba kuti kuspice up bedroom life dzenyu marriage dzenyu munozviita sei handiti ndozvatinenge tiita isa hatiti zvinhu zvokudzidzisa vanhu chiure pano tinodzidzisa vanhu munospice sei handimaona saka bagwe handimaona saka ndozvate tichida izvo zvokuti azi munotodlawo atidli nangu hatisadi hatidlinyenyiwa hatizvizivi isu bvunza mafota zvokudla kupi kana vevatohwakokwai matibhegi tomomaziva ati mazivisu matibhegi amunotaura iwayo handimaona isi tinozokubhichai panhu 1 imimi vana vechidiki imimi isusu machemberi hatidli handimaona ende hatiti zvinhu zvematibhegi izvi handimaona hatizvizivi nokuti saka hatina kubva takaudzwa pamakisheni patatakaita tichirogwa kuti kunodliwa munhu hatina kuudziwa hatizvizivi takazozviona iwo iko zvino matanga imi kuti kwai vanhu vanodlanana fuchi hatingaziva zvakatangira hatingakwanisa kuti kusitobei kuti musadle asi chatinenge chida kukuudzai ndechekudai soo handichika mukudla imomumu idlai zvinhu semazliro mufanwa kuzvita nditongwati kwai kunofanwa kuitwa mahozi kunofanwa kuitwa mayogati kunofanwa kuitwa zvinhu zvakasiyana siyana handimaona kuti muchidla vanhu venyu saka zvatida kuti muite saizvozvo isati zvizivi
Hanimaona hatinenge takaudziwa isusu kuti kunodliwa vanhu asi vamazuva ano chero varume vacho vakudlawo vakazozvina vachidlana vakungodlanana hatitozivi kuti zvinofamba sei kwanzi stone dringe kwai panodiwa stone gore rino muchadla zvose vediweka gore rino muchadla zvose vediwe gore rino variko Veronica ndandisosangana navo kuseri ava ine handizojaji hangu nokuti ndinenge ndichitodziva kuti munguva dziri nyaya nevana vangu vepadiaris vanhu vari kudla chero kudidheki chaicho yekuti mukadzi akati kuti murume wake kana bonde hatorina basa naro anoda kudliwa kudidheki guys asi ndakazoti ina handingazodzi munhu chokwadi asi ndakangoona sokuti utsinye ndakaona sokuti utsinye guys ndakaona sokuti utsinye hwokuti udlisa munhu didheki vai mwanaka cheuchingwa rudo gwacho gwaita sei vediwe zvimwe zvacho munozozvinyanyawo handizivi kuda ndizvozvo iri handizivi totozvidzidzira pano izvi zvemahozi zvatokuhwa izvi nemayogati namasitoni akutaugwa pano ndopototozvidzidzira isu tichikura hatizvizivi isusu tinozokubatai tozokudarikai pakuti isusu tichiri kustika kusika dzedu dzakare dziya dzatakadzidziswa nguva yedu ofuchi zvatinostika kwazviri mudzimba dzedu kuti zvitibatsire kuti mame dzidamire imimi vemazuva ano hamusi kuda izvozvo muri kuti aiwa zvinhu zvachinja handitika takuita zviriko mazuva ano handisimaona takuita zviriko mazuva ano saka imi muri kuti inoona imimi respect chaichai hamuizivi vechidiki munoti kwanzi ina handiudzwi izvozvo totopedzerani kana pari padhudhu totongodhudhurani tichiinda handiro ndakamira handika munototi ini munhu kwai ameno respect ameno zvamunenge muchita koko handimaona saka tonge chingokusapota iwo zvinhu zvenyu isati zvizivi tongokusapota iwo isu ndopatazokundai pakuti isusu hedu tiri kustika pakupfugama futi mazana tichafugamira kuti kwave nemacoffee table ndokusvika ndogadzikawo pacoffee table handika kana ndichida kuvagezesa maoko ndovafugamira ndopatokukunda inapo ipapo ndopatokubata inapo patsika nepaunhu apa nokuti imi hunhu netsika chi hamuna handimaona imitsitsire hamuna isu kuhunhu ukabvunza ma40s apa tinogona kucompromisa we can talk we can negotiate antimaona right hanzi atengerwa data data raiso ngachisa data chitiona saka imi hunhu hamuna handimaona isusu hedu atizo hanzi listening with my hubby exactly nokutula thank you ndima natoda imi handimazviona ndiye isusu patazokukunda inapo kuti aiwa isusu tukaunhu aiwa tichiri hatisati kuita 50-50 dzenzamanya imainya kudai kuita 50-50 kudai makanyanyisa isu hedu kana tichiita zvinaro togona kuti baba 80 is ini 20 pazvinaro 80-20 tokoshana chaizvo asi ndendiri paka 20% zvino imi makatodai kutodai 50-50 uya tichi haivhiwe murume akahura iko kanohurawo handimaona kanohurawo kamukadzi kamurume kakahura kamukadzi kanohura saka ipapapa ndo patasiyana apa handimaona right guest wedu wauya gaitinzwe right hello babes hello uri sei waswera sei naswera murisete shuwa ndiori paprofile picture apa shuwa nematsvindiro nenakiro rawakaita murume wako anoda kuita sei naiwe ambori kupiko murume wako naye mwanangu varipo aiwa ndoda kutaura ndoda kuti nyaya ita ugovagire pasaidhi tichinyatsogona kutibatsirani panyaya iyi vanoti ndipenipo vamhorosa achero vasingandizivawo handifungi kuti zvezvo zvingabetsera handifungi kuti zvingabetsera alright nokuti munhu akatopinda mazviri alright anyway hazvina basa tichangokubetserawo iwe kuno takati tione ngavaite zvavo right munenge ndatasvika panapa tava pachirongwa chelife tiitsanangurire kuti chii zvakatanga sei chii chazoita kuti tisvike patasvika pekuti tive pano nhasi what happened tetendosvaine pekutangira chaipo kuti ndingatangira papekutaura like tangirako pekutanga chaipo pekutanga pachaipa potaura wakati tiripo isusu tiri pakutsigira tiri pakumira newe nekubatsirawo the best way possible zvatinofunga kuti zvinogoneka tichakubatsira handizo kuzosvika kukusagere kudai munhu unenge waremerwa washaya kuti wochiita plani ipi nekuti hama chaizvozvi unokada kuti hama zvane makakatanwa nekutukana nekuti alright mira wakadaro nai guys muri kuninzwa here kana kuti feni iri kumashure kuita noise muri kuninzwa here kana kuti feni kuti ngozi ndiri kuninzwa feni muri kumunzwa here kola
kana kuti feni ndipeiwo saintoni because feni iri kumaso kwangu kuno kuri kupisa zvekutouraya munhu cheko chaiko saka ndakaisa feni muri kundinzwa here kana ndobvisa feni muri kunzwa here kana ndobvisa feni kana kuti zviri right muri kunzwa muri kumunzwa kola right hanzi tiri kunzwa okay ya hanzi feni ninoisa hachidiso apa itori pa 1 guys kune mapisiro ari kuita kuno maiwe kuno kuizvozvika izvozvikwa iwe nhasi taita kunge tichanyunguduka nhasi kuita kunge tichanyunguduka hamauzosi kutovata sei ufunge nhasi totovata pafulo chaipo nhasi right asi vanhu vari vakawanda vari kuti tiri kunzwa right saka chihande nenyaya vanhu vari kunzwa unofonawo palive ndiani asina mboya foni ndofunga takachangodana muna April ya 2019 then pavadzodecida kuti ndoda kukutora ite mukadzi wangu muna October so it means anniversary yedu inenge iri kumusi wa 5 October ndopavakanobvisa pfuma pedine akati anondokuda hamusati matopedza gore apa I think ndira kutosvika 2 years muna 2 years hawa kurumidza uraita ndei yes ndofunga ndakukunzwirai kure wakuninzira kure yezvo zvindakukunzwai indira mberi yeah then vandazoti okay it's fine then vandaaccepta then we get married but chakanyanya kundirwadza on that day that mari yangu yaifana kubhadharwa hapana vanasekuru vakauya okay murume wangu akangouya iye nebest friend yake munhu waiwirirana naye basi vauya kunobvisa mari vari two okay ine vanasekuru vako vagoramba kuuya kunobvisa mari nemhaka ofisi zvinhu zvakandibowa zvokuti ndakatomboramba ndichiti no this thing hazvina kunaka so ngatisiyane nazvo then murume wangu akati aiwa ini ndinokuda kusvika atataura na32 kusvika ino vazobvisira because pakatoungana like pati yefemily yangu inei semunhu wandaidawo then achiiaigara nemunhu wangu zvevamwe vanhu kana kuti vafunga chiva vanoita sei hazvina basa nazvo saka tandatanga kugara life yaifaya and life was very good I think that 2019 kusvika ndadzidecida kuti no indagara newe ndikasangana muno South Africa ukandiratidza rudo ukabvisa mari ukati memba yedu so ngatiende kupi kumusha tinoona kumusha kwenyu anobva ari kuMozambique wanibva kuMoskeni zvakanakisa pakatanga corona paya tobva tatoenda kumusha tikatanga tiende panozovhurwa bhodha then tinenge tatodzoka ubosi munhu anoshandira tata okay kuzosvika patazitongosaka tiri koko ndofunga takagara like 6 to 7 months tiri tese ikoko kumusha ndichiona kuti kwanga kuri sei but ini ndakangomudira pachina tichibva kumusha ndikati nesituation yandaona kumusha it's like ngativake kumusha but titsvage somewhere kwekuti tinogara handiti tichitoita like mabusinesses kumwe kunhu kunotipa production because let's say tazosaka tiri munomu kusina unogara kumusha handina kuona taita chii taenda mberi nelife tokwanisa kusitaka kodza kuna mabasa hakuna chii so ngatishingirire tivake kumusha then tozotsvaga futi makaita mudhorobha mekuti ukwanisa kuita mabusiness tazositaka then murume wangu akati okay it's fine ndivanoyana yakadi yakanaka so maproblems akazotanga asisimeli ini nemwana wangu andinaye ane 7 right then akati no mwana ngauye ndigare naye cause ini ndakuda so ndofana kutoda nemwana wangu naye ini kuti agare kuZimbabwe kuna mama kana chi andizvikwanisi ngauye chandadya ichocho chaachadya ndichamutora semwana wangu vhele ndakaenda kuZimbabwe ndikanombogara I think 1 week pandadzoka kuno pandatodzoka nemwana kusvika mwana asosvagirwa chikoro kunoko akudzidza kunoko so pane mashoko akataurika at first ndakatanga kuona mamessages ekuti anti munongoziva vanhu kana matora namalanguage asingasangani but I tried kuti nditaure changa like till now I'm trying kuti nditaure changa chane ndisingakwanisa wangu kubata iPortuguese so tangatanga kunetsana takungopinda makunzi vechitaura nemaPortuguese oro evasikana oro chi vechingoti no ihama manzwa kusvika ndazobata kuti ko vanhu vari kunzi hama dzangu apa vanhu vari kutodanana akazongoona ari mameseji mufoni then vakakumbira regero ndikaregera umwe wangu then we carry on nelife then last year ndo pandakaenda kumwe kuchechi kwandakaenda ndikabetserwa
then bandabata nombe andakabata but mumba takanetsana ndete andikunyeba takanetsana ndete nombe yangu zvakanaka ndobva kuchipatara kusvika kuchipatara mashoko andakaudzwa ikoko akandishoka kuchipatara mondinzwisisa kuchipatara makaudzwa mashoko ekuti wakaudzwa mashoko ekuti kudii kuchipatara ekuti izvoni iro pana kuti akanga asina kumira zvakanaka uright kuti ungazadzwa chirwere zvakandishoka zvokutofunga pakuda kutoziuraya zvokuti mai Mwari kuti pandadzoka kumba ofishini akatofonera murume wangu ndichiikoko ndikati uyai kuno munditore ofishini andisitorina pausa ndazofonera sisi wangu chichiva I can't remember zvakazoitika dadenti ndakazotorwa here oro vakatumira munin'ina wangu kuti auya anditora then tazogarisana mumba nditi ndaenda kuchipatara bhuku resikero iri but zvataurika neizvi it's like murume akatanga kundijikira ndopakatanga maproblem akatanga kundijikira akati paukaenda kuzimbabwe kutaka wakadzoka it's either pane zvawakaenda kukanoita iwewe because I know my life hapana nezvakadara zviri pandiri ndakarwadzirwa ndikati kundaita chii hapana ndichandaita wangu ndizokumira nendisimbisa nokuti dzoke kuchipatara tingoti problem iyi pamwe imistake ko iye angati iwe pakaudzwa kuchipatara iye wakakomekedzawo here kuti atestwe muone kuti mose makadaro ini ndaenda kunonyoresa keinde zvikudhani ngeimweni nemunonyoresa so indakabva because ndozviziva pamwe nenhumbu idzi very risky vanenge vechitoda iye futi kuti zvibva zvamunyasa kubva zvachivi so ndakatongosvika pandavaudza zviriko anditi but ndakashaya munhu akakwanisa kundiconfirma exact ndofunga ndopakatanga kurwa mumba like mashoko achaperi ndakabva ndatanga kufunga every day kuti asi murume ndakambombata nemusikana chinepo kuti nditete vako upichi ini ndinaimutrasta ndaimita sei so ari kundiblema pakudii iwowo naye munin'ina pawakagara pese nemurume uyu bva muchitanga kugara muse nemurume uyu hapana like ndoda kuti udzokere kumasure because usafire mhosva isiri yako andiona udzokere kumasure pamakatanga kugara michitoti kana wakaputika zero kashinja unyanyi kuongorora zvimwe zvinhu hapana kana tumwe tumasymptoms kana tumasaini kana tumwe tungori wid tawaiona pamurume uyu wako uyu hazviri izvozvo like vasikana urochizi yaingogara zvichinetsa tiu kubva kare not kuti hanzi now I think it was 2020 chete pazvai zvakanaka pasina kana problem yekuti hanzi kune musikana 2020 handikunyeba takapedza yese pasina kana musikana wandabata kana musikana wandanzwa maybe vaiwandisawo handizivi but pakatanga asi utano hwake hwanga hwakamira sei kana zvinovana right ndoreva hwake iyi kwete hwake iyi pana uyewo neiyo pandakaenda kunotariswa hwake iye utano hwakamira sei hauna kana zvokuti maybe unomboona handiti kunonzi kune masymptoms anditi kakawanda here zvokuti maybe wainge wamunhu achingodai zvokutaridza kuti angave iye kana tete aiwa kana tete hakuna izvozvo kanga kufinana kana chinhu chandakakwanisa kunotisuppose even kurwara kana kudii handina kumbobvira ndarwara kana ivo vacho kurwara kana kudii handina so pandakangozviziva ndikangoti noumwe wangu no ndozvako saka ngatichibatane tongoenda tongotora zvinhu zvedu tichiita tiri pano anditi so it's like ndakabva ndazoti out of anger unonyasa kunoti mudiwa wangu ndamusacrificera a lot I accept then it's like anga asisina time neni even kutaura chaiko there was never a day yataidiscussa kuti no tinozotenga imba kwakati kana kuti ndauya nemari tsvagawo sekuronga semukadzi mumba kana kudii like property munhu akasingafari zvekuda kutenga like out tinotoenda zvakanakisa kuti tinodya tichinospenda like ma4000 even mafoni anonditengera handishori kana chikafu mumba kana rent handishori but pachinhu chekuti magara pasi madiscussa kuti chinhu chinobatika chinhu chekuti kumusha kuvaka kana kutsvaga stand tivai zvinhu zvakadero hapana nyaya dzakadero unonzwisisa so ndakabva ndatanga ndega kurela kuti no ndakambonyarara first year ndichiti maybe zvinhu zviri kudi zvichachinja but how come hazvisi kudi hazvisi kuchinja so I started involving vana sekuru like hama okuti ndanda kuziva more saka vana sekuru ndinoda kuzibasa pana nemurume wangu anditi so it's like the way I see him nemakore ake zviri kundirwadza ini ndinoda kuenda kunovaka ende ndoda kuti tiende mberi so ndandikumbura kuti tibatsirane tibuilde wangu murume aone kujika kwelife pamberi I didn't know that I was creating iwe nyaya hombe pakati nemba yangu yekuti vakabva vachiona that space yekubva vachoita get in vanonzwisisa so ndopandakazonetsana nemurume achaizozva kuti nyaya yatakanetsana kutosvika ndasvara Blackfield mumba mbandamwa officially ndandoda kutozvipfuudza kuti kanzaida kuti ndirarama mbandamwa
ndichida kuzvipfuudza then murume akauya uchicha waita ndakati no zviri nani zvishangu cause ini sekukuda kwandokuita iwewe ofishi ndakaperera but iwewe unotoradza kunge zifa handina basa wabuda kubasa haufoni even wapinda mumba hautauri neni even though basa rako chimaketa nefoni but uri pafoni uishara nemunhu ari paside. Do you know that we can even spend like 3 hours umwe nomwe pafoni pake but tiri musame room umwe nomwe ari zi so zvinhu zvaindirwadza makati kuti kuwangu umwe ndaasi kundiratidza rudo why so ndakazopedzisira takurwa kusvika ndazomablackmedia ndazodimba zvoita sei. So after ndamwa iyoyo akatanga kumisa mukaka kadini achazorimemba zvinhu zvakaitika ipapo kusvika ndazomuudza kuti official that time yainetsa yaivanda uye ex mukadzi wake akaenda here aituma vanhu pamba chishi is like ndairarama nefiye yekuti pamba pandogara panapa paimbogara umweni saka uyu zvaari kundidza kuti wakaputsa imba yangu official munhu ari kuita kuti handimuzivi so ngatiite mukuchete pamba ipakupatsikugara unozwisisa. So takazosvika pakutama after sakatama ndo pandakamwa ipapapo ndikazopiwa zvandakapiwawo ndakapona handina kufa asi papera a week ndo pandakatanga uchifila mapain like ndanga ndane 2 months i2 months ndakutopinda mu3 months yenhumbu yangu ndo pandakazotanga kupera zvimapain kuzotoona andakutanga kubleeda but harina kubuda rakawanda ndo pandaenda kunogara kumba kwasisi vangu fishi ndakavati vasore ndiendesai kumba kwasisi vangu vandiendesa kumba kwasisi vangu vandazvitoramba ndichibleeda heavy kusvika vatonitakura ndatofenda paya vandiendesa kuchipatara kusvika kuchipatara vakati imiscarriage yaitika so kubva ipapapo ndofunga ndopakasvika zvinhu wese pakati mimba yangu miscarriage yaitika inini I didn't do it because ndaida kubvisa nhumbu kana chii ini ndakanga ndarwadzirwa nemashoko ndikati regai ndimwe ndizvipfuudze but mwari vakadecida kundiraramisa zvakazoitika pamwana yes I blame myself but zvinoti mwari ngavandiregerere because sakanzvo zvana ndakaplana so ndabva kuchipatara Grace Hospital vandaadmita vauti no there's nothing wrong endakumba handiti ndakadzoka kumba murume wangu vaatsvaga imba zvakanaka vaanditi no alright ngatichitange a new life but atsvaga imba dai ndakatonaka turungu matikutorarama tiri izvozvo saka ndobva ndagara futi wiki ndatanga kuti ndikufila futi mapain ndatanga futi kubleed like ndanda kungobleeda then ndopa ndakaendeswa kuchipatara kusvika kuchipatara vakanditi no une nhumbu ndakati handina nhumbu because ndakabva kuita miscarriage like 2 weeks ago or 1 week ago vavanditransfer from there immediately vavandiendesa kuhospital hombe yekuodi ndichisvika ikoko zvanzi aiwa haisi nhumbu yaungonayo its like wakaita ectopic pregnancy handiti zvekuti mwana anokurira matubes zvazviya so mwana wako ari panapa but akagara side zvekuti rekurite but ukaramba wakakipa nhumbu ndofunga munoedza ectopic so unofanira kutoinjuswa kuti chinhu ichocho chibve oro chikaramba within mahours oro chiteta kutokuita operation because your life is at risk kuramba uchibvigwa kwawakuita its like ichazotadza kubara forever muri kunzwa totofonera murume wangu ndo zvatotaurika kuno okuti murume akauya ingatoenda muoperation ndatoparetwa kare ndo pandakazongopepuka from Norway murume wangu anga atoko saka ndakachizodzoka kumba kuda kuexplain akati no wakapisa nhumbu yangu iwo ndo zvawaida chishi pakatanga kutoita kutopokana mumba from there so kubva ipapo handina kumira because ndakanga ndazvinemire 6 months handina kumira ndikati no ine murume wangu zvari kunudza kuti anondida regai ndizame hapana pandisina kupinda maprofita kupuka ndisina kuenda kumadoctors because mari yange isingadi yangeizarikana but pese panozozi paibatsira ndaienda ndichinomwa zvandaimwa wekuko kuti ndikwanise kuti ndofunga ndakangogara like 4 weeks ndobva nditanga futi kutozama kuzorana nemunhu wangu maybe ichakasika futi kudi kubata manozvisisa so takabva tagara from November kusvika izvozvizvi ingori hondo like tanga takutukana mashoko asina zvipimo ekuti yaiti no iwe une mwana panapa pati ina kuti respect like ndikakutuka the way yaunorespondawo kusvika pakuchiudzana kuti no inini chinondinetsa kwamuri inini Nelly ndinaye panapa like I was referring to Nelly kana ndachinditi handibari muri kuti handibere how was wangu mwana panapa ndinaye handiti so inini it's like he was married like 2 times anga pasina vana vanga varipo ndikati iwo ngoti ndakuudza kuti haubani sei because ini ndakamboita chi
no ikaita miscarriage. So it means the problem limba medio kuti chivanu or kutoshanyirwa nevanhu vasina rusigarete because vele hapana kauya musowa di wavandibvisira kwakutaura namumba samaina baba ndichitomonesa mumwe wangu tarisa wona ini kuda kuti ndibateni takuti ndinotosvika pakutoziva kuti vele ndatobata ndikufanana pandizoshamsika ndachapa mazuva angu 1 to 2 weeks ndobva ndatanga kutogeza pane inini ndatobvisa kuti no pana pandatochitakura munonzwisisa kana maybe sometimes ndototesta ndoona kuti zviripo vele but papera mavhiki ndotoona ndakuenda futi kumazuva akusofanga kuri kuda kwako mozonzwa tete. So like from there things azvinombobvira zvakanaka kutukana panga kusisina kuti zvine mugando umwe nomwe zvaangofunga kutaura aingotaura kutotukana mashoko chaiwo. So kuzvakasvika pa in a way yekutourova kuti mashoko achabetseri kuda kutotaure ichi waitorohwa voice kuti kochichiri kuitika. So like January pandakati ini pangokopota imake kuti nomberi kunetsa tadikati munendese kuna mama like ndakataura kuna mama kuti kuno kumurume tagara definitely maybe nawe one so ndokumura mumudze oro mumukumbire ndimboya kumba because ndoziva kuti vanhu vekumba vanobetsera in this one na one ndimboya kumba ndibetserwe ini murume wanga ndibetsera kuti koyo uri kuenda kuzimbabwe uri kabetserwa mhaka yevhumbu wewe chienda uri one usofana kuenda tiri two hatizvi dambudziko rinani vanati ahura tozongoenda kana taane mari but handina kurelaxa like kunoku ndaingoenda kumachurches ndaingoenda kupi so ndopandakazoti from February vaona basa ravo ranga vaona vobva vagara like kwanga kuri kure nekumba vachidzoka ndopakatanga futi nawe vasikana like macontacts anga blockwa mufoni oro vanhu vanga kungosenda mamessages anga vawanda vakati no mashamwari angu aishandisa foni. Then ndakamborwa ipapo then pandabuda mazviki ndikati okay it's fine but ndaigara ndichimubvunza mumwe wangu kuti mhaka yekuti hatina mwana panapa inozoti disturb ere vanga yaiti disturb oro tichage help ngatiende kumadoctors but vaita wana mari like mafacebook anoadvertisa zvinhu zvakawandisa stereki zvekushandisa but panenge pasina mari and I was like the one always putting pressure yekuti ngatinobetserwa pakati ochimboisa zama kutenga medication yakati zama kutenga mafete pills zama kutenga chii I was the one aingoramba chipa pressure so ndakazosvika to a point yokuti ndakati pana pandoramba ndichiita pressure ini mamusomboratidza basa so it means hapana chamuri kuda kwandiri muri kuninzwisisa sisi sa ndipo ndakazoti ndirini like 3 weeks ago it's like ndakatanga ngorota dziri hope murume wangu anomweni mukadzi shishi wati then ine vamwe vazomuka vega vachindinzwa ndarota ndiri kutenga maplates madishes shishi so ini sekunzwisisa kwandinoita maplates nemadishes vasone pane zvamuri kuita here because ndaona baita imweni imba like mwoyo wangu waingondiraambira kuti pane zvinhu zviri kuitika pane murume wangu pandakanga bado shishi kuitika so it's like takarwa panapa bva wabuda vavanogara 3 days vavanogara vakati ndikutsvaga mari like that time things were hard mabasa anga asingauyi vakati ndine vanhu vane mari dzangu dzechikoro saka rega nditeere so from there vavaenda vabva takanetsana pane ndakazongoshandisa kunzwa mameseji kuti kumba yako handichauyi ndichazoya kana mai vako vauya ndikuti kumai vangu vati angosongonesana wani dzichigadzisa so imogotiti kumba hamuchedze kumuchaya kana mai vangu vauya kune nyaya hombe vakati unogara uchininetsa everyday unogara uchiita sei saka vakagara vele 3 days pasina pasina notaura nomwe ndo pandakatanga kuvhurika pfungwa iwe nemurume wako munotaura chirudzi shona anotaura shona even sometimes changani yacho because ndakuiziva ndo malanguage atinongoshandisa muno mumba medu so vazodzoka ndo pandakatanga kurwadza ndikati murume wangu akukwanisa kupedza 3 days pasina kufonera pasina kuita sei it's like pane something chiri kuitika rega ndichade chinhu chiri kuitika vele day by day ndainamata tienda kuchechi zvanzi no pane zviri mukati mumwoyo zviri deep endai munodurira ndikati maybe ndezvetishi kungotaurawo zvevanhu vevakuru anditi maybe vangu zvichangoperawo so ndakachizoti umweni musi ndofonerwa ini like vakakumbira mota yevamwe gogo kuti ndokumbira kushandisa mota then gogo vaida kunokoledzerwa machini ndakataudza mama vanonikoledzera machini ndikati ini handikwanisi kutaura nawo taurira naye ikoko because ini vasitoda vasati vataura neni kuno handiti so ndobva vakazotifonera vati iwe ndakutifonera murume wako kuti zvonizo anotorera machini ukati haukwanisi kutaura nemurume wako but avasurprise ndichizofonerwa natete vangu vachiti wanga unani wanga une murume wako mumota
nani murume wangu mota kupi because ina nzi pakapana ndinakwenda nemurume wangu kutora chikuru chora machine sandope ndakatanga kunyingwa ndikuti kana munhu wanga wanawo mota machine ndiyani muvuni nzwisisa ndobva ndachiramba ndichibvunzisa mbuya ava kandiramba ndichivanyengera vose ndingakata ndanisingadi kukuudza even pane musi wavauya vachindiprika kubasa kwangu but vanga vana vasikana 2 kumashure and vasikana vaitaridza kunge vhisi vanotaura chirudzi chekwavo chekumozambique ndikati iri pandauya pandabvunza vangu murume ko vana vanga vari mota ndivanani zvikanzi pane kumwe bandaishanda paida kukulinosana nahaya vasikana 2 kuti vandidetsere ndikati okay pane vanhu vanokwanisa kunditinesa here havana kundidayira so ndakafonera umweni muzaya zvo like ndingori free hangu kwaari muzaya ko musi wakati makafamba nevanhu here kubasa oro pane musi wakambowaya murume wangu vasikana here kuti vamudetsere chibasa ofiti zvese akazvirapa ndopandakadropa foni andina kushauta andina kuita sei yanga ichorisanga ndikati ko muzaya ari kuramba wani kuti hapana zvaanoziva so murume akabvasiranga kutondijamukira ipapo akati saka ungofunga kuti urani unondibvunza izvozvo ndikandati andashandatadza ende nhasi isande its fine ndakabva ndati its fine ndikati hatisi kuenda kuchechi here because ndatogeza kutiende kuchechi nemwana tese tatopedza kutiende kuchechi saka nhasi handisi kuenda kuchechi because handina kugerwa ronzwisisa ini nehasha kuti asi murume wangu ofisi abatwa nevasikana nditedze kungohwandisake kuti haiwa hazvina basa kundikuruziro hwake basi akabva andishauta obva andituka so indakabva ndatora foni ndikati no let me find out kuti chii chiri kumboitika or maybe musosho pane musikana waakafonerero or pane waakaita sei then pandatora foni pandakiya bagla pandangogara panze ndichida kusecha mufoni make kuti pamwe pazvanokwanisa kuti pane zvandokwanisa kuona ofisi pandatopedza kusecha ndakasona murume wangu akubuda nepamusoro pemarata nekumuziva kuti since paakadzoka pa3 days trip anga munhu wehondo wati murume wako yebuda nepamusoro pemarata akabuda nepamusoro pemarata achinditeera kunze kuti ndipe foni yangu akwira pamusoro pemba kubuda nechitendimi chaizvo zvekuti uvhura maonenepa inonzi chiko marata kwete marata pane iyi rufu imweni yemazuva ano yechirungurungwe yekuti unokwanisa kungosumudza like woisa pasaidzi inenge iri pai iri nekutya kuti no munhu wangu ndikumuziva kuti like nawo munhu aane violence kuda kuti utaure ichi anobva achitanga kukurowa kana kuti ndokurowa vhele chitokupamba mutambo chitokupa chii ndakabva ndatya ndobva panapa zviri nani dzese sei akabva anditi no handisi kukurowa pinda mumba ndechipedza zvanzi no wai wangu watora foni yangu iyo unondijera unotoda chifoni yangu saka akabva atanga kuda kutondirova ndobva ndatoda andidhumisa padhoo vandatokweshera maoko angu ndopa ndakatoda namunhu panze ndikati panapa ndingatokuwadzwa makati ndendana zvamapinda baba ichimuda kutaurirana neni so zvekuropa zviri kubva tadza chii so ndakabva ndakwanisa kuburuka pandatiza so ndati zvakudero musi wacho havana kudzoka pamba ndobva ndaenda kuna vamwe sekuru vandakaenda kwavati ndikati malume ndarwa nemurume but ini mukadzi uyu wandiudzai kuti akaona murume wangu ane mukadzi but ndada kuzama kuzvitsvaga handisi kuzviona kuti zvinobhalansa sei pamwe mukadzi uyu ndiari kundinyeberawo kana kuti murume wangu ndiari kundinyeberawo handichazivi so malume vakabva vafonerawo vamwe malume ndichitsvaga murume wangu kuti no murume haasi kuoneka kunoku and ari like mukadzi ari kungorohwa ende mukadzi asina basa naye akungomurafura chii chiri kuitika so malume andopakabva kutanga kutaura kuti chiri kuitika kupi murume wake ano umweni musikana kupi kusaidi dzekubhuretsa ndo mazira andiri kuzviita zvekuti akatoona umwe musikana kupi kubhuretsa ndakazama kuda kutombomutsura kuti no ita zvemhuri yako this thing watoatushi okuti vakataura zvinhu zvakatombokudzwawo handingakwanisi kuzvitaura zvese then vandati munhu yekubhuretsa ini pandakabvunza nhamba dzakati mufoni akaita kunhamba idzi madzoka like ma7 nhamba mufoni ndiyani nowanya futi kunidzosa flashure kwachona nani wambonyebera kuti nditete kana kuti ndimbuya ndiyani akabva ati nomuzaya wangu ndobva ndatoona kuti ngandifonele kana ari muzaya wako chimizire ndiri goko akataonene kuti akakati unoita hama iwewe kuti haitauri neni or haibvunziwo kuti mukadzi wako ari sei ndakabva ndafonera musikana uya andisana akanira afura ndisana akabva ndirafura pandatinoti no pane samuchikitika between ini murume wangu nemusikana uyu saka ndobva ndafonera kuti malume bva kuti ndiri kuyeko vavasvika vakati tone namba dzemusikana wacho vavashandisa mufonga vakati ini pandauya kunotora murume wako musi wakati ndichienda kudoro akasara akagara mota pane nhamba dzaakafona so ngandisese nhamba dzaakafona nedzemusikana kuti dziri kuenderana here chokwadi nhamba dzemusikana dzanga dziri mufoni pamalume ndikati
kanti ndozviripo kusvika varume vafonera musikana waya musikana akati iri nemurume tikutodangana ende mukakupendomugura ndozvitoripo ndokuzvizisa so murume manhu acho haana kudzoka andinotakarara kupi kwakuzaya mangwana acho makupeni zvikanzi rega ndichikuudze chokwadi ndaisha zvinochitaura pese maiziva kuti muchiziva rega ndichikunyatsa kukurondedzera ini zvandakaona panapo chinituka kuti handizvari vantu pamba panapa hapana mwana mziya akanga uri pano ini ndakaenda kunozama kuti kunze ende musikana ungakaitika nhungu so saka kuti ini ndisati hambe ndofanye mukana kana kudii yeti mistake yandakaita mukadzi wangu sori but ini musikana ndichange ndichimuchengeta kuti ane nhumbu yangu even akafona na2 even akafona ndichita anything kana kuti pane pari kurwadza ndinoenda ikoko ndichimhanya kuti une mwana wangu nounenzwisisa so ndakatanga kuchema ndofunga the pain yandakasafa ndichimwiswa zvinhu ndichimwiswa chii ndechidini ndichiti ko iproblem yangu here yekuti ina handina mwana pano kana akundiudza zele kuti ndofana paseti yamusikana kuti ndimuprove kuti ndinomuda mimba yemusikana uyu iri kunzi nemwedzi mungani nai kune munin'ini avuleko afekta umweni munhu mimba yamusikana zviri kundinetsa iri kunzi hanzi ine 1/2 hanzi 1/2 but I still it was last month andakatomborwara weini here ndakafunga kuti maybe yabata nhumbu ari kuti hanzi iyo wakamborutsarusa apa musikana yanga mutorutsarusawo saka nhumbu is either ine 1 or 2 here pakati pethose 2 tikati isitomba muntu kuzama makore zvese ungorora mune mbuka 1 then nhumbu yatobata that means haana kurara naika 1 anga agara achitorara naye dna test ndichaita ende madna test chi haana kurara naika 1 anga kutoenda like most of the time kazhinji kacho anga sikasa engozvipasa kuzoti ndarohwa anga ndakavharwa nematsotsi ozomuona mafuseni kana ndabatwa nemapurisa ozomumuna mafuseni then ndandisina kubasa anditi but pari kundinetsa tete ndepekuti ndigashire iye kuti hanzi ndiprove kuti unonzida nepaseta musikana iyozi wandinoda musikana ndimudi but musikana handikwanisi kumusiya chandikuda kune musikana mwana ndikati right ndazviaseta ili zviri kuda wakadini saka vanhu asa uchasangana nemusikana here kurara kana kuita secho changova zvemwana chete here akatina rumwe andiri kukonisa izvozvo kuti pakazoti asangana naye yeti paanozonifonera kuti uya ndibva ndasvika ndechidi ndichisangana naye akabva ndaisa patient masemkati murume ari kutoda zvemusikana muri kunzwa usaenda ndinauye mwana tete inini ndakati okay musikana zvaari kundiziva inini chindotorai mundiendese kune musikana tikanzwananesa ndipanoti munhu ari right anokwanisa kuya pamba pangu even mari anenge ichida kana kumutsvagira romu ndomutsvagira inini tochengeta mwana ndasiri true but mhaka yemusikana tibve masiyana naye but nyaya yakaenda kunondijikera ndopakabva pafona malume that moment zvikanzi ini ndamitiswa umweni munhu kunzoka ane nhumbu yangu but mukadzi angu kuti ndene tinokofanda musikana yakuti musikana yabvise nhumbu yangu arida kuti iye musikana abvise nhumbu kuti vagofanana vakuzanditira mwana ingarendi ndinongobhadhara vani chikafu ndinongotenga wani so problem ndeye kuti asepte mwana wangu haasi kuda mwana wangu ineni ndopandakabva ndatanga kutukwa namalume kuti he unoshiona iwewe zvatoita mwana wekuda atora uyo wekumozambiki achaenda kunogara kumozambiki yanditiorwe muti unongoda kudya mari saka achigarewo mune murume uyu uchaenda kunogara kumozambiki vakataura zvakawandisa nemaaudio ndinawo maaudio sekuru wako achiumana ndinawo vanda ndichiti kwadi kumbondisvitsa ndimbovamba ukati ii zvinozondiwedzera ndikati alright pakanaka but tuka zvekundituka zviya vakakunongoshanda kudya sadza unongoshanda kudya mari but ndoda kutaura pamberi pamwari sisi ndakatanga kugara nemurume wangu is like yes munhu anobata mari but anombobvira ndakatora mari pasina kumukumbira even 50 rand ndatotsvara ndokumbira mari yakati ende munhu anongozobatira mari yake zvekuziva kuti kune mari yakati ndiwo vanenge uchitozvizivira handitobvunzi as long vamutenga chikafu vabhadhara rent handina zvichinge zvandaibvunza pamusana pemari saka ndakunzi uringoda mari uri hure iwo ndiye hure uyu ndeato mukadzi iyo chinokuratidza kuti uri mukadzi chipo hauna kana mwana wawinaye iwo ndatohure zvehure handitongisi zvehure handiuyi ikoko kuzotonga nyaya dzakadezi vakandituka zvekuti ndakasvika pakupererwa ndikachema ndikati nokufa kuri naye ndobva ndafunga kuti no I'm going to suffer ndini iye unobva asara baita muvhu nemusikana wako yaane mwana iwe unonengowafa like mama wangu anorwara vane shuga ndovanenge ndichitoba stress ndakazama kuda kuzvisendesa from like Sunday Monday but handinokwanisa kusvika zvinondoda kuzama kutaura nemurume kuti ini murume zvauri kundiita zviri kundirwadza akati no ndaasepte inini nemukadzi wangu bodi musikana wangu inini ako asepta saka iwe kusvika asepta musikana wangu ndikati ini handizvikwanisi bodi ndikuziva kuti hazviperi mushe most of the time musikana yeye nemwana wauya ndo vanenge vari pamberi ndizvozvo
so kungondiudza pachena kuti hauchirandiri zviri kunetsa here iye ari kuti no ndakakubvisira uri wangu gara ndinokuda ndikazigara ndiri ndokuda but inini mukadzi ndiye wandiri kuda apa mwana ndiye wandiri kuda so kana chikwanisa kufonera musikana kuti yatisangane then toudza musikana kuti no ini ndakaita mistake but mukadzi wangu ndomuda sei mwana ndotsvuka yaite chichengeta ndakatuka tete ndikajikiswa ndikaita sezvanzi hazviiti kuti ndiende kune musikana wangu hazvichoiti izvozvo hazviiti kana wadecida kuenda its fine go ndozanomuda officially mwacho wangu watonditi famba uende unonetsa unoda kuti pesa ndisonoda kuita sebese kuperoneswa nemunhu wane unonetsa madhuro unoita seunoti saka ndakashaya munhu anondikamfota saka ndaudzwa mama ndikati mama ndandisanda kuyemba nyaya iri kunodihombe saka ndoyamaida kudanirwa nemurume wangu kuti mutoni se ndozvaitika kuno murume wangu aita musikanzwa but ari kuti watoo nemimba kunze saka ndozvitambira were zvo zvakadaro ndozviita sei ndashayawe kuchiendera mari monenzwa kana itaenda kunoita futi problem to waendafonera mama ndavaudza kuti ndonyaya iri kuno haungafoneri mai vako kuvaudza kuti kumukwasha aita chihure ndikati hachisi chihure chekuti vangoita nje patoo nemwana handiti inyaya inotoda vanhu vakuru kuti vanhu vakuru vadini vasangana basi ndakatukwa like kusvika musoro wese ndichituka ndichiita sei ndechidii hazvine kuti nani nemurume wangu wacho anga asina mawedzi kupima ndaingotukwa so ini chiri kunyanya kundirwadza hazvina kunge handibereki ende mumba mangu ndiri kusvitsa 2 years like next month hakusi kure yes mistake yakaitika but munhu anokuda anotaura here mashoko akadaro even kuhama dzake mamwe ekutuka mamwe asina kana mugani mamwe ane futi kutarisana newe so panhu pakaenda kunondirwadza mupanzwisisa tete ndikupanzwisisa ndibva ndafunga kuti saka from iye ndoenda kupi pane mwari ndozama futi kuda kutaridza nemumangu ndotoona kuti no mwoyo wake nepfungwa dzacho kupi kune mwana ari kunze ndakanatarisa ndikati asi zviri kuitika mulife mangu murume wangu zvavanoti ndatukana ivo pane mashoko avaita ndituka kuti iwo une maexboyfriend nechi buda uende ikoko basi tete unoswera ndiri pano handina kwandinoenda handina kwandinobuda ndichienda ndinongoswera ndiri pano vanongosvika ndiri pano mononzwisisa murume wako pakakuroora pamakasangana waiitei ndaishanda kuwimbi waishanda akakuregesa basa ndaishanda because of like imvura ndinondakudazviiwota so regai ndimboti bare then ndozotanga kutsvaga basa pamberi apo maybe ndikaita vana 2 ndikaita mwana 1 then ndotanga kutsvaga basa fona regai ndirelaxe then ndobara okay sa apa panga warega basa kati ndomboti bare ndikabara vana vangu ndozozokera kubasa ndanga ndarega ndichida kufokasa nezvekudi bara nekubara handiti so chakanyanya kuzvizondirwadza manje its like ndakashaya munhu anondikamfota like everyone was against inini then ndobva ndakaenda kunokuona kuti shuwa zvinhu zvichapera zvakaita sei obviously zvinoperera pano umwe munhu like musikana the way sheis challenging like iwe taura nekoko nemukadzi wako inini ndisiye ini sene neni kana wongosana nemukadzi wako kumbe kokosanganai kana wangoya kuno kuini changu kutambira sekudero ndikunzwa murume akuti akutombudza kuti ini musikana ndichange ndichichengeta like every month zvanenge chida change ndichimidzira ndenge ndichidii even akataura zvakati ndenge ndichimidzira ndinofana handisisina chance haisi mhaka yekuti ari kuda mwana imhaka yekuti ari kutoda nemusikana iye une makore mangani mulinyini zvindirwadza manje ndine 25 its like I'm turning 25 muna December so zvinzadana unorwadza kuti ndochifunga kuti hapana dare sezvo munhu akandibvisira vakadana here vana mama vangu like mama wangu ariko mukoma wangu ariko sisi vangu variko like ndakangokurawo ndiri mwana wekuti baba vangu ndandisingavazivi baba vangu vakangonditizwa ndiri muchechi vanangochengetwa namama vangu so zvekuti ende usati waenda kure ndoda kutenda mai vako pano palife kuvatenda chaiko chakwa mai ava she did a very good job in raising you. Why I am saying that ndakateerera uchitaura kubva patatanga handiudzwa ndikuziye handikusandambosangana newe but mukutaura kwataita ikoko nekwari kuti apana paka uri mwana akarayirwa une tsika dzako dzaunadzo une tsika dzausingazivi hangu kuti ndezveku but no variko vanobva kuna namutare chipinge ukwa vasitorina unhu vakafunga zvandoziva but matauriro anotochatadza kuti uri munhu anotori neunhu ende even pawakatanga kuroorwa une mai vako despite zvokuti vanga vari single lady vane makuridziro nemaudziro anga akakuudza kuti kana waroorwa unonodai because
makakura naye aiwa respect ndaiona unayo zvako respect zvochoka yoti murume uyu dei anga ari munhu wekuti manga muri kukuwirirana muchigara zvakanaka muchidika angazviwanira mukadzi wake ufunge 25 nengikiri nekurespecta kwese kwauri kuita apa hakuna ma25 ndo anachitaura panapa kuti anoti ukahura nendohurawo havateereri sina basa dei tisitomhori pano but I respect zvekutoti watotirega nditsvage sisimele ava ndindotaura nawo nyaya yangu kuda wakandibatsira because ndiri kudai mhuri imba yangu pawengamira nokuti ndo zvakakura uchiudzwa uchi namai yako asi tichakudza sezvawauya kwatiri tichakudzawo chokwadi chimwe chaunenge usingafariri kuti unzwe asi tichazama kuonesa nokuti uri mwana handiti kune zvizhinji zvachinja mazuva ano zvandoda kuti unyatsokuzoona pamberi apo zvatakakura mai vako vanogona kutekana mazera edu iwewo handiwana 25 vanogona mazera edu zvokuti time yacho takakura isusuka vane 50 aiwa vava munhu mukuru ava munhu mukuru stereki asi alright asi munhu wekuti wanichandaona unofunga vamwe vachifunga nyaya dzekuvaka dei mamwe mazera ako ma25 chaiwo anenge achifunga zvokutenga brazilian neperuvian saka ipapo ndatonyanzana kuti maiko kakudza zvakanaka because wanga uri kufaitira kuti ndoda kuvaka ndiche pangu handika 2 wanga wafunga zvokuita housewife chaiyo handiwana zvokuti unoda kuita mudzimai wemumba kuti ukagarako ukazvipira kusiswa basa ukati ndoenda kunobara ndonogara hangu ndichiti ndikati bare ndodzokera kubasa handiona zvino zvataita isu kudhara tichikura hazvichaitwi newo nemazuva ano saka ndati mai wako kakudza nenzirawo yakanga yakanaka semurume wako it's his loss but tisatanyatsa kuti tipinde pakuti tida kutitaure newe iwewo tizame kubatsira newe mwana wedu tichikudza anditika ndoda kumbotanga ndambokudonhedza 2 minutes ndokudzosa ndoda kuplaya maaudio kunoona kuti tokumbira muplay maaudio asekuru ava. I just want to play those audios kuti vanhu vanyatsonzwa kuti sekuru ava vari ivhu zvakaita sei hama zvanandichikudza kuti hama zvinhu zvamunoita mukati meupenyu murimo mucomment section mune dzimwe hama dzakatodaro hasi mwana uyu mutorimo mucomment hama dzakafanana nasekuru adzo kuti muri kunopindira kumamarriages asinei nemi muri kunodestroy instead of kuvaka. You are going there to destroy mamarriages evana. Mwana ninga uya kwauri murori achichema nenyaya yekuti ndewo rumwe rudzi iwe wakutoisa moto kuti ngaarambwe hanti mazviona. Guys, we are all Africans. Hazvina basa kuti wada mukarushu wako kana kuti wada muchangani kana kuti wada mukwerekwere kana kuti wada ani. We are all blacks and all human beings. Anditi ngatisiye kaunge kwenda kunopindira mamarriages asinei nemi kuti mukadzi wako hatimudi haumudi ndewako here haumudi ndewako here mukadzi ushu. Saka ndangoti ndipadarize saka ndida kukubudzisa chete ndofunga 3 minutes ndobva ndakufonera back pinda mako unogona pinda comment section ndimboplaya maaudios ende ndarwadziwa nerunako rwaunarwo rushoshwa chitigwa svina dzose idzo nemurume uyu but anyway ndokudzosa panapa regai ndimboplaya maaudios. Alright regai ndiplay mamedios maaudios munzwe. Let me play the audios munzwe sekura ndondoisira chispika ayo sekura ndo anadesera chispika iwo security munyatso kunzwa maaudios iwaya asekuru vanhu shuwa munoti kwa achimudi mukadzi wako ndewako here mukadzi wamunenge muchiti amudi munhu shuwa angazvipira kuti unobara unoti bare yake ozodzokera kubasa uda mukadzi akadi iwai nazvitwa muzukuru ndokunzinzwa muzukuru andakati akupe phone nditonga nitaure nawo hapana munhu anowadza ipapo musi kuwadza ngechihuri kunowadziwa pachihuri panowadziwa here kwatomukiwa ngokuti muri mese ipapo hapana anowadza nix munoti tisapata hapana kunomukiwa panowadziwa pahuri panowadziwa mutibvunza zvinhu zvomadzimai hazvishandi izvozvo tiri vakuru isusu kugara tichichema zvisingashandi izvozvo isuze Isaac atombotibvunza kuti wana mudzimai unorisana musikana umu anditi wati iwe unoramba kuti uwane mari manje woda kuti musikana abvise mimba woda kuti Isaac agara sina mwana zvezvo hatisiponji izvezvo ahenga kuzvibwezi zvezvo wena uda kuendela Isaac mwana Isaac nkulu uya kama-40 years angana mwana angana yini utsavila Isaac vafana vaenda vana mwana azvona zvezvo ahingaziponzi zvezvo wena uzoda kuendla mwana kaIsaac adi uda kujamala Isaac so zvezvo ahingeni muri kuvawo sekurava mavanza kwai pachihure sekuru vakuti murora muzukuru pachihure kwanzi pachihure unogwadzwa nechihure chihure chinogwadza
ndisekura kwai Isaac utopinda kuma 40 years uda kugara kudla mari yaIsaac saka udati Isaac afasina kana mwana rega hure rega zvitire mwana wake kunze nasekura hani mazvona rikaitinjire mberi ende sekura havana kana kutokwana havana kana kutokwana sekura shuwa ndisekuru vedu dziyo kadai kuti kwaingagadzo chihure musa mukadzi wake odo yaanotenza akana unorogwa handakanorogwa ndazvizwa kuti Isaac wati iwe wakafonera mai wako unofara kuti Isaac agara sina mwana kunze unozvifarira zvokuti iwe ugara usingawani mwana unozvifarira mai wako zvezvo kana pachishona ipapo unozvifarira kuti unogara nemudzimai asingabereki kuti wotsangawo vana kusaiti uti usada vana mara uri kusaiti aumudipera Isaac unotamba neIsaac wada kuti uwane mwana kuti wawana mwana undaenda operation utsame uri mukadzi we zvokuti Isaac asingawani mwana zvozvo atimbozvifariri nepadiki atimbozvifariri unosevenza Isaac mara shonozviwandi kuti kwanga mahuri kupera suka mukadzi watonzi kwai hure kwai iwewe ngaite mwana mari idliwe urikudla hure urikudla mari yemwana yemuzukuru wedu hure suka ndoda kumbomubvunzawo zvakanaka muzukuru ndokuzvizwa sekuti chishona ndicho chinonetsa asitore murume wadisana naye zvokuti unomuda chitireti kumvira kubvisa nemari ye9,000 aisi noma yakadliwa yakaita chichi kukufarira kundomuda uri mudzimai akatobvisa 9,000 sezvokuti sitore uti wakagara nasitole auwani mimba wakawana mimba inoperera munyika unobvunza sitole kuti iwe ndiwe usingabereki iwewe zvitole zvino zvinomuwadza naye kuti kugara asingawani mwana ari murume zvinowadza maningi kana iwewe wanguti watogara usina mwana kana iwewe hapana pazvinowadza kuti uno mwana pamudzi iwewe zvinokomba kuti mudzimai unobereka masitole azvikombi kuti uri mudzimai azvikombi kuti murume sitole zvezvi munozviona kuti munotamba nesitole ndoda kurodzera zvakanaka unyanga chimuzukuru wakagara naBrichini akati ndinomimba makore nemakore echidya mari yaIsaac ngwi akatora nenumba yaIsaac mimba yacho yakaperera Brutus andotora mumweni futi kuona wokumisha kenyu ikoko ubone kuchishona kemu kunotamba neIsaac waenda kotora mushona mumweni ondilandira panapa malume enda ndisana mudzimai ndakonda kurovola kaza nehama dzako nezomudzimai ndizo dzinotaura obvisa mari 20 something thousand yokurovola yokudya imari chii zvatoperera mugwanza watoonana naye ufuti same story ngati imwimwe mashona munometera story hamumuda Isaac zvezvo handimbozvilanga zvokuti mwana Isaac mudzimai abvise mimba kuti aizina naye usingadi vana zvishandi woda kupinda musi right kwai murume yakambowana Brutus mukadzi unonzi Brutus akagara naBrutus achiti kwanzi ndine mimba yako gore rikati ba Brutus haana kuzvara mimba yamwete akanga aenda nepi kwai akanowana zvemumwe mushona murume uyu Isaac unenge unodawo mashona anzi akanobvisa 20 something thousand muri kunzwa akatambiwa naye hapana mwana saka dambudziko rina Isaac ndiye munasi kutozvara guys Brutus akanyepa kuti tambata Isaac Brutus akanyepa kuti ndine nhumbu anamota njumbu Brutus kwai aingodla mari akainda kukazoita mwakarogwa mushona futi akabviswa 20,000 futi zve angane mwana wake akainda asina kumbota mimba yaIsaac kwouyawo wedu ushu izvozvi une mwana wakewo haana kumbota saka dambudziko apa rina Isaac ndiye munhu asiri kunyatsogona kubara handimaona saka muninge zvekuti bare kwaIsaac kwazvichinyatsobuda rikati iwe ndiwe maaudio chinda mberi baba vantovenga mashona baba vakati vakamashona kwai mashona muda kudla mari yaIsaac ndiyani zvinezvi handidi kuzwa ndiksi koda kuti imweni asitore mupone zvakanaka asingadi mumwe asiye mumwe papo handidi kumbozwa niksi and never ndize kuuya kuzotaura zviro zvokubva munzira kugara ndichitonga zvinhu zvisingasevenzi handisaingwini iyeyo kana handisaingwini kwanzi asingade mumwe ngaabve ainde asiye mumwe handidi kuwasina basa ipapo baba vavanisa zvakawanda sekuti havasi kutoda mukadzi ushu inini izvozvo zvaunotaura zviri easy over kundini zviri easy over
Iwo uri mwana wangu na Isaac vana vangu. Ndiwe unogara uchicomplaina njalo. Unogara uchicomplaina iwewe. Tinati complain. Isaac hapo, Isaac watobata, Isaac alali nangu, zviri zvakawandisa. Sendo chifungira kuti pachishona chemwe zvinonetsa. Pachishona. Kuna mai wako kuti Isaac wawana wadisana musikane, Isaac waita chini achitenga kudya pamuzi wechibhadhara rent. Anditika Isaac unobhadhara rent unotenga vero. Ndiwo unoti Isaac abara, aniti ndiona Isaac wakataura kusena. Akati ndiye ana program. Wewe uti Isaac ndiye ana program ngokuti ifera uri bete ngokuti iwe una mwana Isaac ana mwana. Tinofana kuzvipingura zve tingamamira usitaura singapingurira. Tofana kupingura zvakashata. Atubvunzi kuti enda takati muntu asingadiwo mwana aregeromwe ngokuti zvinofana wagara na British zvazvitorira futi zva British watopamba na British opinda British apana zvakaita pa British pa Isaac azodisana uya wakamubvisa naye iwoyo wakadisana naye zvitara akati ndirovoro wadola zvinezvi wakabvisa mari Isaac 9,000 asi mari shoma kulovora iwewe kuti uri mudzimai pamuzi mari unogara uchicomplain azvitendi zvokuti ubvunze Isaac kuti iwe Isaac dana musikana azobvisa mimba zvinoshanda izvozvo wakambozvizwa iwewe pachiremo chako mbozvizwa zvokuti dani dzamusikana wakaunayo azobvisa mimba phela wada uzvifarira kuti ndakati murimo wangu ndati danga ubereke unobereka hako wada uzvifarira izvozvo mazvino zvokuti unoti mashona ndinofanira kutaura ngokuti munotamba ndiye ena mzi Britain wanga mushona akapinda wanga mushona newe unogara uchikombera uri mushona tidini iseso tinyarari isusu apana zviwo usingakombereni takaguma kataito zipeyana aza kuzokutevera kubva mukereke tichitonga nyaya isingaperi ngatendi vopindura vese yeni takasvika ikoko kwako kukutaura tiri vadhara tinogara tichikomberera chimu chiri chimwe zvinewo nokuzviona muzikuru wada kuti taure Isaac apa musekuru apa wawana murume muzikana wawana musikana tinozogona kugarisana musikana ho here tigona kutaura naIsaac zviwakatora mumwe musikana unovagona vari vesena mara zvipe papo zviri kukomplain Isaac watora mudzimai wati ngaende kuzobvisa mimba zvinokudyiwa pa kudyiwa kudisana mudzimai kudyiwa kunohonde papo apana honde papo Wana honde papa. Andivoni pana honde zokuti ufuta kuti wadisana muntu wekanikeni. Zvinofana wachitiri kumashona apana chimunomusa. Apana phela kutamba naIsaac. Ndio zvitaura izvo zvingomweya wangu wakakuwadza kwawo straight. Kutamba nomwana wangu mzi. Wakazana British atombowana nomwana naye. Wakawana umwe uyana kwakamubvisira mari towana mari naye wakubvisira mari akuna. Kudya sadza kupera. Afaka ufuma. Yesu. Imikadhara kanga kambounzwa panaka. Imikadhara kanonererwa kakatoma kamashona. Wamala. Anditi ndiwe unopopota. Ndiwe atonga kupopota kubvira makusero wakapopota kuti muri kurwa panapa kumuzi. Ndakati munozvira chini ere ndizvi nesi ngofone yangu ndichifona ini kuziva kuti Isaac iwe ndiwe wakapa Isaac phone. Isaac akati umudzima unoti ndakamuronzera kuti ndana muziva nani atondudza kuti une mudzima anodisana. Akati une mudzima anodisana mndimai waanodumu. Manje mudzima unoti ande kubudisa dumu. Ndakati ngei kuti abvise dumbu na. Akati amudi mwana wangu azviye kuti abvise dumbu uloyo ndakazvitaura izvozvo. Azviye kuti wewe musikana abvise dumbu kuti musikana unoti wewe unomubvunza kuti Isaac abare andi ndiwe unomubvunza Isaac kuti Isaac awani mwana abare wewe unomwana chaizo une mwana iwewe yeah. Zvakanyangadza ngokuti zvakazvibereka zvokuti Isaac andida Isaac andisingadi iwe nganja kuti mogara ndisimutonga every day ngani simutonga every day. Iye ndakazvitaura kuti muntu asingadi umwe apinda atokuti pinda iwewe asingadi mungu apinde. Utogara tichitaura nyaya imwe pe isingapinda. Zvakaoma. Hamuzvo zvinonetsa. Tichitaura nyaya imwe isingapwezi mudzimai. Muzukuru watonesa maningi. Asi zvona izvozvo. Uri better story atore mudzimai azokuonesa ndano mudzimai umwe kana ndisipo pamuzi ndaenda kumudzimai nawo mudzimai sendisipo pamuzi ndiri apa ndinomukhuza mese pe
ndizwa ndamubvunza kuti koda kuti iye urarame nasitolo ararame papo pamuzi haidi mastiki seunoshamura chichiri papo chinokunyangadzisa chichiri papo chokuti iye ndakabvunza kuti pomakadisana sitolo ndanga ndiripo ine pakadisana sitolo muri mwega mbozondibvunza inini mbona tisingapinguri here asizvona muzukuru asizvona koda kutaura zvinosevenza mubasi papo wakunonzera sitolo kuti una mudzimai zvanga zviri mhozvo kutaura malume vasitolo vano mudzimai nomukadzi imbozame kuna tizorongedza nyaya yasitolo ngokuti wana mudzimai zvanga zviri nani zvezvo iwe unokuvereketa zvisingashandi wasvika wavereketa kataitos waza kuzotitora pano mutombo taifana kuishandisa zokereki chini zvizvinodai munhu nasitolo pamudzi zvotanga kuti tipopote ndakandaremba kupopota ini awa right sekuru ava vanenge ndivo vakatoudza Isaac kutsvaka mumwe mukadzi matauriro avo muri kunyatsonzwa mubhurunchuzi wakambouya akadla mari kwai yaIsaac akabisikwa mari pakauya zvemumwe akadla zvemari yaIsaac akaenda kwauya uyuzve kwai ungogarira sadza pano vasakugara kwai mashona muita vasakutamba nani naIsaac handiti chidhara ichi regaitiwe kuti tingapuwa here nhamba ndinambochipedzera iyi zvoti kwai inhema zvatituka kuti titachipedzera naye muningina saka okureva kuti iwe hapana uye kuti timbobhomba chise kurichi ine ndiri pakuti ndione kuti ndoita sei way forward like nemba yangu kana kuti ndozvikwanisa here kana kuti handikwanisi because zvekuchamba futi kutaura kana kudii kana ndinga tosvikawo pakunetsa handisati zvekuramba ndichiita kunge zifi ndorwisanisa vanhu kana kuti ndingi kunyanya kunetsa maningi ofisha anenge chirwadziwa asi ndinde saka kuzoramba uchipinda futi mune vanhu kuramba uchingodai iwe chinoramba uchizongobvunisa ofisha watoti paplace pako kuti gara apa iwewe ngure mushoro ungodya mari chete nokudya masadi saka ndanetsa nekudya mashoko dzangu anorwadza right sezvo watiwoda kuziva kuti woita sei tirega ndichitanga inini mhomho zvako kukudza chokwadi ndisati ndazovhurira vamwe kuti vafone vachikudzawo izvi ndanga ndisati ndaipedza okay because handiti munoziva kana munhu echida munhu ini like ndakakura like maholidays ndaenda kwambuya vangu kuchipinde maziro andinoita empaunhu ini ndagara 2 years hapana production iripo murume wangu ari kuda mwana zvekuda mwana zviya and it's not like handina kumubvunza ndakatoboti mwana zvaari kuramba madi maboti mama vauye ndiende kuzimbabwe kuti ndibetsereke but hazvina kuitika ndini ndakataura nemurume wangu sesekuona iye kuti no hazvisi zvekuti kutukana izvi izvi zvekuti munhu ari kutoda umweni munhu handiti because dai kuri kuti anondida nerudo rwese aida nahama even mai vangu vamakwira bhazi muye I think it's 400 kuya muno muSouth Africa inenge yakachowandisa vosvika mama muri kuona problem ini mwana ndakadhisina but hapana production toita sei tofamba madoctors variko madoctors voprova kuti mwana wenyu haabari I was going to accept that but hapana garo dare rakagarwa handiti munhu zvaiplana kunoita mwana kunze kuuya kuti mwana watadza kuita ndakunoita mwana kunze hazvina kuitika munhu akadero munhu anenge chizobuda nozokuva kana wechindidagara muzvinobhadhara rent just accept inini nomusikana wako panenge pandiremera panhu pakadero because handinagari dare vandakabogarwa ini hapana munhu akagofamba neni tinobatsirika panhau dzemwana saka ndofanira kumbaasepta sei mwana kana kuti ndimumereti hapana kuchagozi problem chii chikuru chaipo chaipo ari kundibata ipapo alright chirega ndichikuudza munin'ina isusu vechikuru vacho unoziva red flag was there from the word go but kana muri murudo plus chekutanga murume wako munhu mukuru too much kwauri anyway eji hainayo basa asi I ask myself kuti pa 40 years ataugara mudharaunda murume wako what has he been doing vakadzesa vachiuya vachienda because so far pane 3 vakadzi iwe uri wechi4 right saka bekutanga pawaizama kutaura nemurume wako uchitaura nyaya dzekuvaka achiita brush off uchitaura nyaya dzekuvaka achiita brush off that was the first red flag ndo red flag yanga iripo 2 red flag yekuti paakaroora akauya neshamwari yake hapana kana 1 aripo but unoziva kuti nemakaenda zoona kuti pakashayikwa muhama yakauya nenyaya yekuti pana mbruchusi yokumboya pekutanga anga ari mushona ari kunzi akati ndaita mimba ka 10 isingasvagwi kusvika ainda
pakazoyo kubvisigwa 20 something thousand uyu futi zve ari kunzi akangohla zvemari uyu yakainda saka pawakanzwa kuti vari kurogwa futi umwe mushona vana vakaramwa ndosaka vasina kuuya havana kutozvifarira saka that was a red flag iyoyo handiti wazviona asi anyway sanonga ari murudo wakaiginowa handitika right rega ndikudze chokwadi munin'ina chichakurwadza asi ndoda kuti uzvigamuchire handiti mumba mako imba yako yakushingirira kuti imba yangu iyi hapana marriage munin'ina ndoda kudza chokwadi hapana marriage yenyu rudo rwenyu ruri one sided iwe unoda munhu wako zvakaperedzera but iye is not feeling the same. Yes, iye has kufila the same love yaunayo iwewe saka rudo rwacho ruri one sided kwauri iwewe hapana marriage munin'ina. I want to tell you the truth anti wazviona marimbo andi mazviona so ndo chekutanga two murume wako he was okay muri girlfriend ne boyfriend muchifara pa muchidai handika pakatanga kubuda wedhe kunzi mabatwa chirwere apa handiwaona murume uyu aitozviziva probably aitozviziva zvinhu izvi kana kuti makatanga kutomwa treatment. Alright. But munhu anenge achitozakana zvinhu zvake iye akati kudi paakanzi matreatment akati kudi akaramba anoziva zvake pamwe ari kutomwa treatment iwo singazvisivi kana tagara achitomwa handiwaona haatozvidi but augari naye kakona unoziva kuti murume andatikuendesa achimira medication yakarigwa usingazvizivi ataona here kana izvozvi zvekuzoenda munhu vati embomufungira here kana foni zvese kubva kuprofile picture kubva kuscreen saver kubva kupi waipostwa every day but wotonoti kumusana azobva kupi pamwe pacho utoshawa kuti vazosangana sei munhu mososiyana anenge ichinzi kubasa ndikubasa vele musana yatobata foni dziye mukadzi wako indochitoizwa bezi kana kuroiwa unotoroiwa vhele bhosi like situation ndakuda kupinda mairika it's like ndeye kuchitorwira murume uchakaita aikwaari ini kunokumeba vanazvandoziva unoona chandiri kudza kuti hondo iyi hauihwini chii musikanaka ari kunzi akamitiswa uyu muchangani andiona saka muchangani wokuri ndosaka uchiona sekuru ava vari kutomira nemusikana uyu munhu werudzi rwavo muchangani mashona vatodi mashona kune repetition yekuti mashona anodla mari yaisaac achinda handiona saka uyu ndiye achahwina uyu ndosaka uchiona sekuru ava iside kuti vakugadzirisei. Yes, sekuru vako ava iside kuti vakugadzirisei vakutira masvike kuti izvo anenge ashotwa ngaabude ndo masviko avakataura kuti anenge adhiniwa ngaabude. Exactly antiwazviona saka ndo sekuru vanotoziva game rese ndo vanhu vakatomti ita umwe mukadzi uite mwana this time tora kana wekumozambique andiwazviona saka munin'ina as much as uchida kuimba kwanga uchida kubara chebuka I think kutoramba kuita mimba yoka mwari vari kukuvharidzira pane zvimwe zvinhu une mwana wokutanga waunaye handiti wari kuti unochengeta une mwana wakuti unochengeta wokutanga handika then woita mumwe wechitu handika hapana future uchanotambura futi zvenaye mwana uyu saka kutoramba kuri kuita nyoka kuita mimba ikai handika tenda mwari because mwari vari kuziva zviri kumberi zvausiri kuona iwewe iwe uri kufunga kuti ukaita mwana uchagadzisa marriage yako hapana marriage inogadzisika hapasisina nokuti kunewo rudzi rwavo atovepo muchangani vanenge vachitaura hishona yavo vachihwisana handiwaona like nezuro ndakamutesa lechito zvamatini menyu musinangamusiya mushange muri mechimutsvaga like every time ndiye achanga ari first so it's fine maprofile picture samakaisa design nene ndakatoona namba dzimusana dzatodzoswa mufoni dzaseva kuti ala zvere maprofile picture vakabvisa zvaziviwa handiti wabviswa maprofile picture no the reason why ndabvisa maprofile pictures kufacebook nene ndatonoti hausi kufila pain yangu because dai vhele waiziva kuti ndandiri pain wanga usingambobvisi seseza kusvika pora then uzakuzvakumumizo yakuti chakatoshitombomira neni kana kutombonyaradza ini ndifendaichiva ndichizvibonda ndichizati anenge akagara keso kana kukutanisa kudai kana kutotora zvinazidai saka ndiri kuzviona kuti saka ndiri kuzviona unoona chikuita nechekudai so you are dealing nevanhu vekumozambique and vanhu vekumozambique unozviziva hudzwe vanobata-bata vanhu vekumozambique ndevemushonga vanobata-bata saka chichaitika nechekudai so manjeka uchapedzisa wabva ipapo uri mukofini handiti wakatasa mudenga uchatiri kuda tiza mukuavhoida munin'ina its better kuti ufambe iko zvino nemwana wako uri mupenyu wakasumudza musoro wako uri upenyu hwako upenyu hautengwe munin'ina uri kunzwa upenyu hautengwe murume unogona kunowana mumwe murume wako uyu asi wako uyu
Antika asiri wako achauya achabva kuna Mwari. It's time for you to walk away. Antika with no shame and nothing. Wega iko zvino zvikuti all right. No problem, let me do you a favor, my baba. And ndaona kuti zviri kunetsa. Ini chirega ndichikusiya ine uyu ane mwana wenyu. Muite mwana zvakanaka. You pack your bags, you leave nemwana wako. Because uchapu mwana wako achitambura sina mai vanomchengeta agosara achitambura. Iwe wafa. Iye akusara chidya nyika rutivi nemukadzi wake munyuwani. I know, top the best. Besides to mskana with the best kana kuti kudi kola at 25 you are too young for you to be getting into barika polygamy. You are too young to nisha barika iwewe haungari gone barika isusu machembera akakura bwaiso barika atitori goni iwe unganori gona barika iwe kuti nasu murume ari apa mangwana na muromo kuda muri mtu rooms uri kumuhari mu kitchen mangwana uya ari kuwari mbedho ungazvigona iwe ungazvigona barika ungarigone iwewe ndochokwadi chiripo makore akwayo handiona saka just walk away muningi chimusiya chisiya hako chisira musikana uyu muchangane murume wacho awina zvake iwe chibuda muchaurayana no mukadzi wangu ndosozvanaitika sorry then ndauya kumba tinokwanisa kutaura then tionesa kuti toita sei ndikati maybe pamwe vachidzoka mupfungwa dzavo chaidzo kuchida kuti mukadzi wangu but vangosvika vototora doro ravo votogeza moti yavo ndati kuzomati muda kuti titaure ngatitaurekera kati nhasi yamutenza moto saka dai akauya akataura sezvaanganyora meseji kuti ndokuda ndiregerere dai akauya akati ndokuda ndiregerere wanga utori wili sezvo wati wanga waona hope mwanangu uri mwana mudikisa no wona nda kubatsira uri mwana mudikisi tereke unoblindwa nemashoko ndo problem yandatoona unoblindwa nemashoko unovharwa nemashoko I love you kuti urudo runoonetswa nemabasa uri kunzwa talk is cheap uri kunzwa talk is cheap kutaura ndogona kupromisa heaven and earth andiri kunzwa ndogona kupromisa kutengera ndege nechitima but it's just talk antika hanzi action speaks louder than words ma action akatopoteza kudhara kunouya nemwe mukadzi akauya akatsinidzira futi nemashoko kuti hazvinhu zvakaita kuti ndisiye mukadzi uyu nokuti handimudi ndoda mwana wangu asandika kupromisa kuti handivati naye because pandoindako ndichinoda mwana anogona kuti ngatodai setikata tose handiwana saka unoda kuramba kuri pachena wakaita sei dai munina wakarambwa kudhara iwe unoda kuramba kwakaita sei wakarambwa kudhara munina believe it or not wakarambwa the fact murume wako cheshaya akakurora kubvisira mara anogara pano kuti ndane girlfriend yangu ine nhumbu ine 1 or 2 months asi chiripo nchekuti handimudi ndoda mwana anenge achida kufadza iwe because akakuona kuti unofadzwa nemashoko asina kana nebasa rese unobva watonyanduka kana uzwa mashoko maviri matatu hakuna zvinhu zvakadaro kana wakabhiliva izvozvo newe unenge uchitopenga hakuna zvinhu zvakadaro asi ndoda kukuudza kuti ndikaindakwa ndingakupromisa kuti handivati naye nokuti akatoya tivati tinotogona tovata hakuna zvinhu zvakadaro ende barika rino most mabarika emazuva anaya they ends up in graves in tears in graves handiona you are too young for that to walk away you have a bright life ahead of you andikuzwa you have a husband somewhere else ukwasingazi kuti kupi but there is a husband for you somewhere buda ufambe uchawana wako murume chile kuti unosvika uchi you don't even have to try that hard kuti pa 2 years waenda kumaprofita kumnganga pa 2 years watoenda kumaprofita waenda kumanganga waenda kupi kuti uzame ku kuti mabuda anaenda kubasa mundisone izvo ndakachita FM sarifana kuzura kuti ndikuna ngende kudarika nakubereka but ndakachema ndizorana sekuru kuti aikumbira phone yangu dzaenda kufonera musikana like musikana ngari mumake era ari mumake but ini ndaikadza kukumbira phone kuti andizivise kuti nhasi kumba handisi kuuya ndikadza kurara ndichitsvaga murume ndichifonera hama kuti ari ikoko kweri pamwe aita azive pamwe aita sei ati mumwari ngaswitcha off phone ndepanenge atisamufanikani but like now anokwanisa kukumbira phone kana asvika airtime kukumbira phone munhu ari padesho ndoda kufonera musikana wangu ati kunokumba hafoni even asizedzatauri newe ukangotiwa nhasi andisodana anobva akurama kuti soko tazvada kana bipi yako yakufuna tozomuonera from there like and is that thing of I don't care actually zvangobuda I'm fine with it. Marina, are you prepared to walk away? Actually, like now I'm stuck. How sad? It was in the start, yeah. Saka uda kugara ipapa uda kugara iwe right ndoda kumbondoza zviri pamoyo pako iwewe Munina just tell me the truth zviri pamoyo pako chako iwe moyo wako uri kudza kuti what do you want uri kudei zviri pamoyo pangu hangu sekukudzoka ndakaita mama nagogo. It's like I was praying like every day kuti Mwari ndibetsere
kana rienda vakandipa kushandiratidza wega this thing will pass kana isiyo ndinenge ndichinondoramira sei like now ndine mwana wanzi9 it's very hard kuti ini ndotedzera zvinoita mwoyo wangu ende mwana wangu like anga atojaira murume wangu kuti ndedi chichi what everything anomunzwisisa then wongoita give up kuti no alright murume andihurira rega ndeni ndinotanga futi somewhere anoenda kuchikoro ende asati apedza grade 0 like kusumuka utoona kuti December asati asvika or even certificate haana so ndikasumuka from here kana birthday haana even ini kana passport handina kunotanga kutsvaga basa handina kana chandinacho kana chikoro handina ndingori munhu wangoriwo munhu nje asina kana plan asina kana future asina kana chi so even kuri kuti help chaiyo tete ndotangira papi ndotokashayiwa ndotangira papi chete pandingatangira ndosisimuke ndokuti ndaenda kuvano pane bp ti mwana wangu atazosungirira mabasa chichaitika vatazotava naye like she would die ne-BP and ndiri kuona kuti ave stressed too much maererano because I know like now decision yandiri kuita is going to affect her also like mwana anoenda kubetseresa kuna mama mononzwisisa ende zvinhu zvagara zechivadya like every time kuti mwana wangu ko problem andechi like even now vatorwadzi vatobhota nasekuru vakati asi sekuru moti mwana wangu azvari makamuunza here kuudza kuti mwana wangu abereki pane kuti munhu zoti hanzi ngaatambire mukadzi ari kuuya mwana wangu ihure imadaipi yamunhu zoti mwana wangu uri kudya mari yemurume uyu ivi ndakapesera rini kuti wa mari nemurume ndirini mukosi watinoziva anofanira tori free kuna ambuya batawo chande chimwe zvinozvo zvakaoma kupera 3 months ambuya aitawo kuda uso but like hama dzake nedzangu atisowirirani sisangu haonani nawo like now even nabuti wangu hazvisisiri close maningi vanoti hanzi kana tikanesana panapa unofonera sisi vako so sisi vako vanokuencouragea wrong saka ini hachadi kuvaona kana kuba kwavo handitsiki sachindoziva kuti chichi chipo kuchekuti like now kana kuda kuti vakakombera regerero hama dzichatanga kusekererana dzichatanga kuvhakachira hama hapasi storina ati munoona zvatova complicated from bed to west regerero reyapo ndianenge ati rekukanganisa zvemashoko sometimes munhu unoregeta zvaunongoita unongoita out of anger like unongoita uchida kungorwadzisa munhu but sanzvo zviri mumwoyo mako but usingazoti ungokutokanganisa kana unongotodestroya uri kunzisa exam yandiriku alright tikunzwisisa munin'ina saka iwewo apa pasaka uri kufunga kuti uchazoita sei saka tochiti hedu zveiwe wochingogamuchira kuti kune mwe mukadzi mochigara imi nokuti ndo zvauri kuda kana zvisizvo zvoodii zvowoita sei saka wodii nhaye munin'ina chimbondiudza woita sei iwe like pekutangira chaipo from prayer I don't know kutangira papi ndoparonyanya kunetsa kuti naikola pawakapinda musouth africa iwewe wakauya uchiziva uine pekutangira from there ndakauya ndikagara nasisi vangu but I didn't stay too much because vaigara mu1 room then vamukuru vandotsvagirawo room ende ndakabva ndangoita chop rekuwana basa ndakandolakira zvaro ndakaita pandatowana basa rangu chop pandatanga kutodii pandatanga kutongoshanda right saka sisi vakava wesi kubret right saka naye munin'ina unonzwa kuti iwewe right now uri papo ngadza kutanga kutsvaga basa wawana basa iwewe mwedzi gwe vana vatovhara chikoro ka vatopedza handiti wawana basa yekuti kustay in mwana wotaura nasisi woisa kuna sisi achinda kuchikoro kudyara kustay in kana waona zvakunyatsofaya pamwe kustay in kumwe vanogona kuuya nemwana wako vanobvuma vana wotora mwana wako kugara nemwana wako mwana achinda kuchikoro iwe ugere pastay in kana kutotsvaga room yekuti unenge uchigara kumba kwako uchiita life yako akasununguka hazviiti hazvigoni zvinoita saka chinhu chauri kuti handa pekutangira chini kuti unofanira kuti utange kutsvaga basa izvozvi I need help also yepassport kubva kuZimbabwe maybe zvinondanditira nyore but forget about passport right now vanhu vari kungowana mabasa vazhinji vasina mapassport handiti cheko chauri kuda kuti help yepassport unoiwana kupi usati washanda chiripo iko zvine zvitanga washanda uite life yako stable kana life yako yastable zochiunganidza mari kunotora passport hauzvioni connection dzedza amenga mechikwanisa kundiconnect connection yei connection yacho yekutowana munoda zvinonetsa kungoita masivi ungomugadzika unodi yekuwana basa ane connection yekwanisa kundibatsira hake mabasa tinotsvaga panapa anti basa ramudanzere mumba une qualification yei handina ramba chandinacho eka saka that means utsvaga paka basa remumba handiti
usare mubasa karidi connection ka tokori waisi kuti tikutsvaga musikana webasa tototi uya inda kubasa uko wotoinda aridi connection iri totsvaga alright kana ine connection anoreva no problem totsvaga basa vediwe naividiwe ndiri kudawo basa ndipai pane basa naini guys mwana yadoinda mangwana chai mwana unosakwasisi wako for now havamborasi mwana wako correct izvo zviri kuti kwai mwana wangu anga ajaira kune murume uyu ibhuru iyi imbwa murume wako uyu kukana ukazowana abasa mwana wako nokuti hana basa newe uchadii ukaona abasa mwana wako chibharo chadii mwana anga ajaira 2 years izvozvo inogorera wagara naro nemwana atojaira zvototi watokutrasta murume ukaona abata mwana wako chibharo unoita sei saka tokutsvagirei basa kana kuti uda kumbomira nokuti sisi vako havangarambi mwana wako iwe oenda kubasa right tokutsvagira basa saka ndawana basa ini ndokupa basa woenda kubasa mwana woenda kuna sisi vako then waenda kubasa iwe oshanda manje wotsvaga rume kuti kwada kuzogara nemwana kana tozega mwana ari kwasisi ikoko iwe ongotsvaga rume kuti ukaita maoff unenge uchinda unona mwana wako kumba kwako andoona uri kubasa yaunongobhadhara vana sisi vakachipura chinogiwa chinotsvaira uri kubasa life yako yotenga kutogadzirika zvakanaka manje andoona uchishanda uchitenga zvinhu zvako chisambai moyo uri kubasa uchishanda and then ungadza mari kotora passport next year wouya tokutsvagira futi iwo maconnection aunoda chaizvo woenda kubasa right rega ndimbokutorera 5 madzikoma ako kana madzikoma ako panapa timbonzwawo vambotaura newe vari kuda kutaura guys fonai tinzwe mutaure nemwana fonai mutaure nemwana uyu mumuonesewo mwana ari murudo ndozvo zvandaona mwana uyu ari murudo ende kubva pamurume wake kuri kumurwadza anoda murume wake asi haasati aaccepta kuti mwana akugara ake asi rudo hapachina akarambwa haasati ara accepta izvo zvezvo ende achazoaccepta zvinorwadza ndozvichaitika uchazozviaccepta nenzira inorwadza ufuchiko zvino ungachagona kunyatsoufamba zvisati zvanyanya kurwadza because ndikuona uri mudhinayo yekuti hausati wada kunyatsozvigamuchira kuti murume ndakatorambwa but wakatorambwa munina uchida usingadi wakatorambwa ende wangogara hako zvengani zvokuti sadza utenge gwako uri kupiwa renti unayo ukagara asi uchango kuchikafu hachina basa hapasina rudo ende uchatozoningirira uchatozosvika papoinde kuti uchatozoona kuti chikafu chino chocho chichitengwa hauchidyi nokuti unenge une stress kana kudya ivo baba ndofunga musi wandakapedzisira kudya musi wesunday makuseni pana ndingila kudo chechi right rega tinzwe kola aripo tishandi kundikola yelo hello makati sizime ndiri right muri sei hai ndinofara ini ndiri kuteerera nyaya yemunina wangu uyu munini ndaindaona kuti apa hapana upenyu apa dai wangototaura mashoko kwasizimeri ndo handanichitongoda kutaura ukuthi ukatsvaki kwako basa wozvishandira uchichengeta mwana wako halo ari kunzwa aiwa siyana nazvo uyu vamunina ava vasipa chokwadi ezvino vari kungoti mazimbabweni vamwe vari kudaiwo kumusha kwavo ikoko chirega vatore nokuti ndo zviripo iwe chitsvaga basa muninina uite upenyu hwako uchatowana boyfriend yako inotongobuda panokupa maisres vandu havahwa sekuru kuti vanotuka zvisingaiti because chasara ndechekudaiso munin'ina murume uyu chikafu chako tokagarira ichi ndikusapotwa ndopuwa chikafu nerentika the next thing murume uyu achabudisa hembe dzake 1 by 1 akuchinda kwari kuti kune mwana wekauyu kumba iko achadzoki uchapedzera kupinda bhisi kubhadhara rendi nechikafu ipapo vedue guys vari kufona stop calling pa 064 haisi nhamba yemacalls palive inhamba ina kola musafone ipapo ndisaka ndiri kudropai musafone nhamba inofoniwa munoiziva anditi inofona vamwe ishi iya muri kufona 064 yanotaura nemi kuwhatsapp ndo inenge ina guest pane nhamba yevakozi iri kufona vamwe saka mukafona kundokudropai mapedza here kola ndozvandinongondarwadziwa zisingaiti mwana uyu mwana akabva kuvanhu vedu vei asi kuti murume ndopasina hapana angotosvika basa ritsvakwe panapo awane basa aindire mberi noupenyu hwake mwana hamboshaikwi kwekuenda right thank you kola rega titoreva makosa chari kuwanisa thank you very much
right ndofunga uri kuzvinzwira handisi indataura zvangu ndapedza toda mbofoweyawo kuti vamwe vari kuti kudii handitika right yes right vari kufona chofona itione musafone pa064 mukafona 064 handidayire ndichangokudrop kola hello abva adona right anozvaitika right kola hello kola hello muri right mushe kanjani tiri nani yaya kola yakaoma simeti kola uyu anenge akatoshandisirwa kana mushonga muzvona zviri noma zvaari kutaura zvine musoro izvi hapana mushonga apa hapana kana mushonga apa tomborina kana mushonga kana mushonga hapana apa because simenyu manudza kuti 25 years ari kushinga achishinga chii chaari kushinga ipapa isu machembere chaiko chaiko takazvitadza izvi woshinga shure achiitirwa mashure asina kukwana isaya hapana mushonga chiripo ndechekuti zvandaitaura kusera neziro zvazvo fear of the unknown because vana ava they're not financially independent ndo dambudziko riripo apa financial independence hapana saka ndichangogara zvangu pano as long as ndichipiwa chikafu mwana wangu akagara achienda kuchikoro ndine accommodation zvandaitaura kusera neziro zviya ndo zviri kuitika pamwana uyu akabuda handina pekutangira handina pekutangira hana saka kuzozviudza kuti zvina ndigare pano chero mwana wangu achidya chero ndichivawana bhadharwa rent chero ndakari kwamusoro ndo zvega zvaari kugarira the other things similar kuti hana passport hana chii vanhu vakawanda vari kushanda nemauyu maaslamu machii vachitsvaga mabasa ngaatsvage basa ashande mwana mudiki achengete mwana wake siyananaye bamina vakola uite zveupenyu hwako usati wafa right thank you caller thank you very much gaitise vamwe makozo chari kuwandisa right 2 minutes guys 2 minutes so that we can accommodate vamwe vari kufona kuda kuzofonerwa back 2 minutes kola hello kola hello South African number hello muri sei aiwa tiri nani unotanzwa nemheni kupretoria asi ndangoti regai ndifone tibatsire mainini mainini wari mudenial mainini wakapinda murudo musoro zvese nemuviri wese asi ndine urombo munin'ina wangu wakapinda nemunhu usingakudi ndosaka michato ichitongoparara ine ndakuda kuti mushinge mainini wozvinzwisa kuti munhu wangu haakudi ndiwe wanga uchimuda wega ngochidana wega yes wanga uchidanana wega kuda zvako munin'ina wangu uende mwari haapengi uchawana munhu unokuda unokunzwisisa achikuda nemwana wako zvekuti murume anga ajairana nemwana hazvikoshi kana iwe usingadiwi hapana munhu ungada apple asingadi muapple wacho murume wako haakudi mainini undatsvaga basa mwana wababa wangu zvitsvagire mari yako uzvichengete uchengeta nemwana wako mwari havarari uchawana murume iwe uri mwana wakabva kuvanhu unorwadza uri kuramba uchingoti murume wangu irozi kubhinya iri unobuda nepamusoro pematrauzi kuda foni aiwa kubhinya child usarwadziswe zvakadai equip yourself zvishandire uchengete mwana wako yesi michato tinoida asi kana waramba haizi mhosva inansana musangana navanonzi vasina varume makadini izvozvo zvigarire chagabasa uchengete mwana wako ava hameno kuti mamusikeni kana kuti marudzi hameno chirudzi chavo varoora neikoko kunodiwa zvichigure zvavo izvozvo iwe zvichenere ubude zvako uchamuwana murume unamate mwari vanokupa murume unokuda wose kuda kwaunoita murume iyeye child wake up tisarambe takabatirwa navarume haugarire renda haugarire chikafu 25 years uri zvanana versus mudhara we40 years wangojaira kuabhuza vana bridget vari kutaurwa kunzi vana whatever meno zita rikutaurwa nasekuri vava asinai mwana emunin'ina vana vekumarawo vekuchangana va vekumosikeni pabonde vanonyatsogona zvaudaro atinokuedza kuisisa
chichi chinenge chiitika ka tira kuisa kuda pamwe vanonyazoshandira chaiko chako pamweya vanoshandire zvakafanana nani zvakufanana nemazimbabwe okay. Alright, Kola, thank you very much. Gaiti vamweka tinzwa. Thank you. Alright, sharp. Ndaona waremigwa chaizvo kupindura mubvunzo uyu. Pana apa tinotaura dzese munin'ina. Pano panotaurwa yose pano tinotaura zvokuti newe gono uno. Haisi vauga isho yacho hati haisi vauga isho kana tichita mashow emudzimba memwe tichitaura nezvose zviri pano. Zvo kana ukanyara bondewo chiripiwa video chiriita ronyadzei. Hello Kola. mainini vari kudanana vega number 1. Number 2 chavari kuda kugarira vachibva kuti vanoda murume ivo vaisirwa mari yeairtime chaiyo nhasi. Handisi kunyatsochinzwisisa kuti ndechipi. Saka until kunyange mukavatsvagira basa hapana kwavari kuenda pavari kutongowesta time yenyimi misisimeni. Ndosaka ndabvunza kahandi kuti asipa mbolipopa pavahombe here tiwe kuti kuda zvinopa kuipa mbolipopa hapana same zvino ndashiya kuti vagarirei kudaro chavada kufirapo. Aiwa vari kugarira sisimerika vari kugarira ipapo nekuti vambenga vari kuona chikafu vari kuona twekudya kana tumari tushoma twavanga vari kupiwa. Hapana kana chavanokwanisa kuita nekuti kuti vashaye airtime yekuisirwa airtime yekuuya palive at 25-year-old it means vakatora maoko avo tubva vaisa pasi pemagaro vaogarira maoko ndozvavakaita maini vangu avo. Saka vari kudanana vega vakagarira maoko vakatora maoko avo vakaisa pasi pemagaro. Saka kuti vabude chaivoka until ivo mubreni mavo zvanyatsorejista kuti pana hatichadiwe havabude avo. Saka tiri kutongowairapo time yedu tichitaura navo panapa nekuti pamba pachitaura previous kola vanga vari kutoseka vari kubackground vachiti zvokwadi vachinairira. Saka chavanga vachinairira hatichizive kuti chii mainini havabude until she comes to her own senses. Tiri kutongowesta time pano tiri kutowesta airtime yavapiwa vaitoisevha vakafonera murume wavo kana asi kudzoka kuti vamutsvake aripi murume wako nhaye munin'ina. Thank you so much. Thank you Mkoba. Aripi? Arara. Saka muri kurara pambedha pamwe chete. Saka ari haasi kunzwa here papa uchitaura. Kana aiwa ini ndiri kuno kudining kuno. Saka akunzwi. Ari kuzvinzwa. Ari kuzvinzwa. Vanozvinzwa po zvinonzwika zvekuti ndiri kutaura nevanhu pano. Saka vazosara vachikuti utaura nani wakashaurana nepapa uchindinyeya. Kana ndangovaudza kuti no ndiri kutaura nateche vangu zvokuti haingamboiti problem ameno. Because kutovata kwavo ndekwekutotadza kuti maybe kuda havatorina kana nebasa nelula yako nhasi vari kukupa here asi mumba macho muchinesana kudai. Unogwaipiwa sei pano umweni kunze even inini pachangu ndinawo ndiri kuramba to tell the truth. Unogokuvhura gumbo wechida kunakirwa kana kudii kana kubatsira kana kudii chii chichanakidza pazviri. Hapana. Unova kutoona view yezvese zvekumashooti shuwa kubva since when munhu echingorara nene asi anga asina chokwadi neni shuwa zvaari kundiita izvizvi vere kusvika kuzomitisa musikana atoenda ichinobvisa bhurugwa ichidai wototi munhu wangu sozvo zvinongorwadza even akaya pamusoro pako kandi kunyembera feeling chaiyo chaiyo ka unotochema igosodzi yangu inotobuda asi achimboya yake mama first days achiwa pandazibata ipapa akatoda kutorara neni. Saka hamusi kurara mose. Saka pakurara mose apa pari kuda paanenge achida kuita paanenge anoda kuchasa kondome. Aiwa ndozvimwe zvinondirwadza kuti manje kudoramba achikwadzisa inini haashandisi. Wofunga kuti haasi kushandisa zvokupinda zvakadero uko woenda unopinza zvakadero futi kune musikana uyu. Saka zvingori hard like handizvinzwisisi. Zvishuwa pakangooma apo. Pakaoma. Rega chinzomwe ari kufona. Kola hello. Maswera sei? Chaswera maswera at 25. You are supposed, really to be honest, vana vasukudza chokwadi. You are supposed to start planning your life. You are abusing your kid
ane 7 years uri kutomuabhusa, so nemagariro nemabatiro auri kuitwa iwewe nemurume wako uri kuabhuswa. And then at the other side uri kurwarisa mai vako vauri kuti hausina kurwarisa but vari kutorwara nezvouitika izvozvo zvauri kurambirira wakabatirira, pekuti at the moment you must stop thinking of the other woman kana kuti sekuru kana kuti zvakamira sei. Chitanga kufunga kuti manje iye zvinozvibasa ndinoriwana kupi, ndotangira papi kuti ndiwane kuti ndichengete mwana wangu namai vangu, because mai vako vanotopedzisira vabatwa neheart attack. You can laugh and masekero auri kuita masekero ekuratidza kuti zviri kupinda zvichipinda uko zvichibuya uko, but hausi kufunga mwana wako and hausi kufunga mai vako and hausi kuzvifungira iwe pachako. It's 25, you are still young. And dzimwe nguva think about it, Mwari zvavanokuitira, so vanokubvisira vanhu muupenyu hwako nekuti vanenge vakakurongera vamwe vanhu vanokosha pamberi vatori much better according nekukusika kwavakakuita Mwari. So at this moment, stop thinking kuti apana chandinacho. Now start planning kuti ndotangira papi ndotanga sei. Zvekuti connection is shamarika. To be honest with you, kana usina plan iwe ungoredzi connection haishandi. So, and as we have heard kuti Isaac wacho ane about 40 years, I want to think. Ne 25 years dzawinadzo. Ne 40 years Isaac regaende kuvanhu kwavo vanhu vavo uchamwana mu27 year old mu30 year old achatokurespecta nekutokupa more love. That is not love what you're getting. You are getting abused, and then in the meantime ukuabhusa mwana wakurwarisa mai wakuzvikanganisa. I last 8 kwebande utozvipanisha for what? I just put 40-year-old is old. In love, there's no age, there's no color, there's no bigness, there's no whatever. There's no distance with love. But that is not love, Shamari, that is abuse. And it will just come out of this. Yes, not to stop thinking kuti ndishataura na sekuru kuti chi kana kuti mukadzi, the other woman, whoever she's called, she's pregnant and achamuzvarira mwana mukomana. Stop thinking about it. Now chitanga kuita plan yeupenyu hwako kuti ndotangira papi ndekuti kwandichawana basa. Then uchienda zvakangodaro chimbosiyana navavo umboseva mari dzako wozoona kuti zvofamba sei. Kana uchiteerera on Auntie Selina when they're talking about the people who were coming out of the country, my diaspora, unoziva kuti vazhinji vacho vanga vasina mapepa, but they've been working there. They've been doing things there. So please wake up. You are a woman. Chibweta changa mbichana so. Not changa yekuva rume, but yeupenyu tanga kupende uri munhu anofunga anoziva zvaari kuita, but une confusion, and confusion yako amene kuti irudo kana kuti unodependa too much on that man, and stop depending on a man. Stand on your feet, girl. Wake up. Kana iri mishonga yawakadyiswa chimbotaura nevanhu kumusha kwenyu umbonorutsiswa kana kuti zvakamira sei handizivi, because at the end of the day there is normality and abnormality between story yako. Wake up. Thank you so much, Sis Nelly. Thank you very much, Kola. Some profound advice. Thank you. Right. Ndofunga kuzvinzwira apa guys, ameno tichasara tichida kuwedzera kana tabva. Let me take one last caller chete, and then tisiyane naye nekuti kana uchinzwa uyo zvako uri kudecide zvaunoda wanzwa ama advices yevapiwa panapa. Right. Tutora. Caller, hello. Hello. Yes, caller, 2 minutes. Muri sei? Same age. Saka ndachimoda kuvabatsira kuti ngavarege kutarisa kuti vari kupuwa rende, vari kupuwa airtime, vari kuchengeterwa mwana, ivo upenyu hwavo husina kugara zvakanaka. Ngavangokwanisa kutsvaga basa vachichengeta mwana wavo, vachamuona murume anovadawo. Ndizvozvo. Thank you.
Thank you. At least it's coming from another 25-year-old somebody. Yeah. Tanditi varinawo murovazi mutozvichengeterawo mwana wangu. Good. Samba wakadaro. Ndichitoshandawo muno muSouth Africa, so she has to move on. All right. Thank you very much. Right. Maningina, I think ndofunga wanzwa nditi. Advice wainzwa. Saka iwozo ndiudza ichimboenda unonyatsogara pasi wega unyatsofunga kuti daudi iwozo ndiudza kuseri kuti ndadzoka anti ini ndadecide kudai wozogondizivisawo ndingoziva kuti iwewe pachako wadecide kuita sei, but ndofunga wangoona kuti vanhu vese vafona apa vari kungotora one and the same thing. Sure. Saka tikusiye uzorore tisakunetse sezvo wagara utori stressed kudhara, but ikola isaita muchisumuka manje uchirega kuchema kuchinzwira dzisine kuchema kwanotoka kusimuka kuita musodzi kuti right, today is the day, ndafunga manje ndada kutaka kuti upenyu hunyuwani, I am going ahead noupenyu hwangu. Tarisa mwana wako, ukatisa mwana wako chochenzenza tsitsi kuti I have to work for my child. Uchashandira mwana wako. Isaac uyu ndiGilbert anabasa uyu unotosiyana naye osiyana naAgilbert naAlbert naIsaac uyu. Chirega Isaac story aite zvemukadzi wake kuMozambique uyu wave nemimba, iwe chita zvekutsvaka basa. Nokuti Isaac ari kufamba achiuraya vanhu, ndochokwadi. Andito kunzwa. Chitsvaga basa saneni zvane zvaIsaac uyu. Chimurega akada zvokuti charamba uchigwa uchidii mukadzi atovepo, and it's not going anywhere anytime soon. Saka iwewe ndiwe watove nechoice yekuti unobuda here kana kuti wodii, ndiwe wava nechoice. Nokuti mukadzi atovepo, ende mukadzi uyu muchangana hapana kwari kuenda. Amen. Andazvinzwa. All right. Saka uzondiudzawo kuseri kuti wadecide kudii pamberi apo. All right. Asi ini basa ndikangoriwa ndoda kutokudza uende kubasa. Ndotenda. All right, zvakanaka. Right. Ndonyaya dzekisati makolas ndataura vanhu kuti handichatori makozi akwana ndofunga zvakadai chokwadi changa ndida kudzwa vapedzisira vechiti number 2 kupedzisira kufona namukoma Rugs, ndofunga vangotaura vangopedzera ipapapo. Saka ndozvandaitaura zvezviya kuti be financially independent, be financial. Vana vechidiki tsvagai zvekuita. Nyaya dzekuswera umirira kuti tichapiwa nevarume pekugara, ndichapiwa chikafu ndikabva pano ndoenda kupi, woswera uchishungurudzwa nepamunozonzi idyai dideki. Kumwe kudyiswa dideki kwamunenge muchaka kuda kungofixwa, hakuzi runoguya kukunzi idya dideki, runenge ruchingoda kutokufixa kuti muromo uyu ndokuswera kwagara pano nichingorufidhazi muromo uyu, iwo ngatutlawo kudideki. Animona inenge ndi fixing ya, but vamuzviona mchituka tikusipaisa zvinhu zvinyuwani mumabedroom tikuda. Hakuna rudo rwokuliswa dideki mai mwana, tikudze ichokwadi, hakuna rudo rwokuliswa dideki. Unoona rosha kuti ukaurisiwa kunzi idla musora uri pano chikufidha nanjisiwa. Makambona imi guys ngestora ichokwadi, makolas andichatori makozi not taking calls anymore. Imi guys makamboonepi we don't guys, imakamboona kupi munhu yache anonyatsa kukutama ofongora apa oti kwa inanzva dideki nemweya unenge uchitobuda mweya wetoilet wesiweji suroko, iwe uri busy kunanzviswa dideki ukoko, mweya wechemba unenge uchitobuda kumasiroko. Makambozvina zviri normal makambozvina zviri normal guys, moto zviri normal. Mimi chitokaurisiwa kuzi muromo yanonosora chingodla panapa ndingumutengera chikafa akagara akava chaka punishment nanja. Hanimona mukadzi mukadzi ndakamuudza akauya kuseri kwangu handi akauya kuseri kwamukadzi achichwaisire ndikati chemwari nakututari tiri chiva ndidi kukuwanzira uku ndokunonzi kufikisa kwakuti iyi ndo ine punishment plus emuvhi yauri kuita. Hakuna rudo rwakadaro, hakuna rudo rwakadaro. Saka iwe uchato hwemusiyano kwa uchiro kapinda muteleja uchato hukunhuwe because wajaira kuti everyday ukunodla ukuno. Saka kwauri it's a normal smell inenge ichitobuda. Come on guys, azviiti. Aiwa hapana kukanya relationship guys, ichokwadi ngatitaure ichokwadi. Ngataure sure ndina kana ini ndoda kuti muda kuzora nichokwadi. Ndinyepe. Ndikutarira kuti ndorunonzi rudo liswai. Imi makambona imi munozati dideki kuku kunobuda china nemhaka yechina yaisingagari mudumbu ichibuda because ichina is meant to be out, it's meant to be flushed. Ichinda ionzi idla ikoko
muti kwanzi tiri kukuraya marelationship mangwana kana muzive vana muchigora muchagamari dzekukliniki panapa makandaka dideki. That's abuse. That's abuse. Anyway, guys, ndakwinda ndanishawa kuti ndiunze mukadzi apa sinchamubata ndomuunza mangwana before mbuya vaya ndinoti apa pandidi kugarisa nhasi ndine 3 days ka mangwana ndichaenda gogo vaya vane masari vese vari kufunga kuti vane masari mangwana ndichizivi mbuya vachandikonfemera time yenguva ndichapinda palive nagogo vaya kana vakonfema then Friday futi ndiri pano saka ndine 3 days idzi saka ndidi kugarisa nhasi ndimukadzi uyu ndichamuti mangwana akurumidze kuuya handika kuti titaure kanyaya iyi ndatoikata zvanhasi arimo mucomment section I think tichataura mangwana nyaya iyoyo handiti kuita kuti ndidi too much of everything is boring mukaramba muchindiona munopisira mabhoikana anomaona mukaramba muchindiona munonobhoikana saka nhasi 2 minutes zindoinda mangwana ndo 15 ambuya achita show Friday tichidaro handika saka guys musakanganwe ndanzi ndidaritse message yekuti izvo haiti yakuswedera hanzi vanhu vekudiaspora vese muchange muri pazoom saka kuri kuti achikumbirawo isusu vari kuno kuSA vekuhaiti vanhu vari kudiaspora mochenawo mopfekawo zvakanaka moisawo mafasinete enyu kana zvichiita mongojoina haiti muri kunyika dzamuri pane zoom anti zoom inopinda 100 munenge saka first come first serve yokuti mupindewo pazoom apa kana ukanonoka kupinda pazoom pakazara unenge wakuzoona malive sevamwe asi tine option yekuti chi vanhu vanopinda pazoom ipo tiri pavhenyu tichaisa ziprojector ziprojector rekuti munokwana memuchanzoita senge murimo muvhenyu antimaona saka first come first saka ndozonyatso kuiemphasize zvakanaka nemusi wechi nemusi Friday handiti pateichitaura nyaya dzedu dzemafareds handika saka guys morera zvakanaka handika vari kuda mawigi vari kuda mafuta vese moya mondibata kuseri vemawigi vari kuda mafuta vese vanoda kutenga amarula yangu zvese kuseri kukumongo ndibata handika tobatsana zvakare guys mangwana muchikamu chinotevera vese nyaya dzemasare idzi from maexperts nevanocheka vacho musasarire mangwana maybe unaro sare uya kuti mangwana tione kuti zvinofambiswa sei kuti mugone kubviswa chinhu chinonzi sare chakaipa pamunhukadzi chinhu chakaipa zvisingatoiti anomaona saka get in touch stay tuned tidzidze knowledge is power anditika so guys I love you so much take care of yourselves tobatsana bless you.